Right. Hi guys, muri say we have nyaya dzevanhu. Nyaya dzevanhu. Tingadzisiye nyaya dzevanhu kwaizi nyaya dzevanhu. Ibvai pano. Vasingadi nyaya dzevanhu ibvai pano. Toda kutozitaura nyaya dzevanhu. We have nyaya dzevanhu guys. Right. Maguya kauya guys, we are too. Kori kuzimere Samantha kwenda kuzimurini. Kwenda kuzimurini naye mwanangu. Right, we are guys, we are too share live. Nyaya dzevanhu yakuya dzevanhu. Pana tatove ne slot yedu inonzi nyaya dzavanhu. Tatove ne chikamu chedu che slot chinonzi nyaya dzavanhu. Nai tasokuda yamudzi buda kunyepera kuzoka buda nyaya dzevanhu. Tidzibude dzichita kuuya pachena kudai. Kuita kuuya todzibuda sei idzo dzichita kuuya kudai so nyaya dzevanhu hatisisi tenda nodzitsvaga isu. Right. We are guys, we are apa number 26 hatifambi toni timbotaura nezvelive yakaitwa titetilda kuti muri kuonawo sei live ende inini chikuru palive iya vakadzi vakawanda muri kurarama izvozviya handimaona so kana tatoona malupo isitiri vanhu vakuruka titatoona kuti apa takutokuvhuraiwo maziso nekukupai chenjedzo kuti apa hapana kumira mushe. Right. So nhasi pano imbomirai zvekutukana imi mafadzi anyati tiri kudai pano nhasi mafadzi anyati if you really care for Nyati family including my buffalo uyai pano nhasi mandofunga mapika mega maona munosigwa muchigwira zvinhu zvamusina mafekti nazvo muchigwira zvinhu pane kuti mubatsire mwana kuti zvinhu ndofunga nhasi maona saka mafanzi toda kuti muuye pano nhasi muone kuti pamwe pacho munorasika munomhanya you enable ningirikiri GBVE kuti vanhu vaabuse because munomhanya kunodefenda nepamba munofanira kumira imini handiwana muchimira pachokwadi you quickly go and muchituka vanhu muchidini. Right. Uyai kunoku tione mapotholes hobo ndazombobuda panzi pane vekambani imwe vazombondifonerawo guys saka ndazombobuda ndakumbeta madhiri ebasa so I think I missed something handimaona but anyway ndichanzwa nemi panapa. Right. We are guys, we are tasvike tatekrista ku 468. Right guys, mamuka say guys, ndinoenda kubasa usiku nasina nishouza kuti ndichangoita live briefing kudai pina ningikiri pina ma ningikira kwa pin up mashumba. Right. So guys, mamuka sei masikana sei kumatima nenyika zvidipenda nekwauri aiwa sitaswera tategwa kati atiri ku live kunyaya dzavanhu uko kwatite Tilda. Chekutanga tanoda kutanga kutaura ndoda kutanga nekutaura kuti guys ndakaita live nezuro pano ndichitaura kuti vemakambani pano padiaries pane vanhu vane mari dzavo ndo vazhinji vari padiaries vakuita maproject muri kutadza kuita business renyu kumwe kwamunoenda muchiti nokuti kwaita manambers emiliyoni muri kutadza. Handimaona chimbotsvagai kwamunoziva kuti kuri stable kune vanhu vari stable vari vakamira vasingasheki pamunoziva kuti munoenda kuchiita basa renyu guys. So tinenge tawana vemasolar so if you are building andika kana kuti unemba kudhara yamira kana kuti kuvakwa usati wasvika patika mitongo usati waita wawana pekuisa solar andika right toda kutoenda nekambani 1 supana hatidi zvakawanda toda 1 kuti kana tati todetsana nekambani 1 andika saka tinenge tine vemasolar vatibata vatichange tichataura navo zvakanaka topedzisa mangwana totanga kushanda navo vemasolar ava asi pakutaura kwandaichita navo ndaisawo chichemo chekuti zvaigona tiite payment plans kuita accommodate munhu wese andika so
tipaitwe mapayments plan saka havana kuzviramba handika asi tiyanso kufanelesa mangwana tinzwe kuti poitwa mapayment plans kana uchivaka kana uchida kuita sei kuti munhu wese padiaries kana uri mudiaries uri mudiary chete unofana kuita mvura unofana kuita magetsi unofana kuita mayadi andisi saka moziva guys kuti tati tine kambani yatave nayo you are building uri kutovaka uri kudai so pano ndo pazvinenge zvichiitika apa ndiri kuitira vanhu vangu vamwe vedu madiaries pano handika mafanzi edu pane padiaries kuti munhu wese zvisamuremere handika so woziva kuti magetsi unenge wanawo chajawo mvura unenge wanayo mvura kumunhu magetsi kumunhu handi ndizvo then tozodawo futi vaenda zvemaaluminium vaenda zvemaaluminium nechichi please tinoda munhu 1 kambani 1 yatinoshanda nayo kuti munhu wese anobva pano munenge muchiita ndimi tichitaurirana tichiwirirana handika zvese tichida toda kuti zvite munhu wese munhu akwanise kuti ndine mvura ndine magetsi ndine chakati handiti so guys vari kufarira chirongwa isai malove nemalex is just looking out for one another kuti haufangi kuzosara uchiti iwewe because zvakazodai handina munhu wese ngave nepekutsigira handitika so hanzi even those that do renovations yes kana vakauya vaine maprice kwawo tichitaura namaconditions kwawo munhu wese ane chake ari pake anodai tinenge chikushanda nekambani 1 imimi vacho nawo pakaporonga ndongo yawo nchingokuporongerawo pano because ini ndini ndatrustwa nevanhu ava animona ndini ndatrustwa nevanhu even pakanzi payment tichatovheta even pamapayment plan apa tichatovheta kuti tomboona kuti unokodzera because handizodi kuti tisu inini I'll come after you pakudiwa mari yemunhu handitika techida zvinhu zvinenge zviri patransparent zvinhu zvakajeka zvinhu zviri pachena zvoti munhu wese mukana wandiri kuzama kuti mese munhu wese akwanise kuti apinde hanimona so vemavo vanoita zvekuisa mawaya handisika mafensi tinovada vane kambani vanovaka zvine umwari mukati techida kushanda nekambani iyoyo vemvura handika vemagetsi tinenge tine chiedza patove nacho handika vese vemaaluminium handisika please nokuti tiri kukurudzira pano kuti munhu aite chitumba chake handika saka zvinotiitira in hanzi in yes ndo zvatiri kuda izvozvo saka mogara maziva guys team diaries kuti tichange tichiita negroup redu revanenge vapinda vajoina vapinda mumaprogramu aya tichatoita group rekuti tinokwanisa kuti tibatsira tichionesana tirimo mari tichibhadhakwa dzichienda kuvanhu kuvadzidzi vemakambani handika if it means kuti I'm going to collect that payment myself and send it to the company let it be so munhu wese magetsi kumunhu mvura kumunhu handitika right topinda munyaya yatiri iyi nhasi yatinayo pano chekutanga tisetilda noda kutendai tisetilda magona tisetilda doctor I think vanga sinyazoziva nyaya zhinji dziri kuitika but chekutanga chanda chesotoona guysika thank you very much Joina Nagiri for going and confirming kuti Louisa was not lying because vanhu venyu vakawanda panapa makanga makubhesha Louisa takatomubhesha including me ndakatombhesha but nhasi akliwa live yaya maclear Louisa ndo chekutanga maclear Louisa live yamaita you have cleared Louisa handika kuti zvizvo zvakaita maaudio aibonzi aya nhasi mabudisa mega pachina kuti no maaudio ndiwo and jo yakataura kuti ichokwadi ndakatrusta munhu ari wrong ndaipawo friend right number 2 live yaya ichiitwa guys pane zvandanotisa zvakawanda pane unasisisti wandaona mukati muyamiya handika mwanangu Joy the live was about you kuti ubatsirike mumarriage yako kuplatform kwaenda vakona nana Dr. Choga ndiko kuti ukwanise kubatirwa vakwanise kutsiura uyu nokuti maprofessionals ana Dr. Choga vava kuti imba yako imire it's like you were more focused on munhu wakaudza zvinhu akabudisa zvinhu you did not want those things kuti zvibude kunze I really do understand and but kune zvimwe zvawakataura izvozvo that one it's effect kuti wakati ngazvibude wakatotaura isu takatozviona black and white kuti izvi ipai vanhu zviende kuvanhu endai kunze even when I asked you about nyaya yemusikana mutswana akanga ndivinga you confirmed it andika so ipapo kana maenda kunobatsirwa kumaplatform akafanana kuna Dr. Choga naTitilda you have to say the truth 2 kune vanhu vanoziva imimi mafanzi munomanya kutuka vanhu kana maona Titilda is bigger than you Titilda is even bigger than us but vanga vachishandisa zvakabuda kwaLouisa is what she was using on her life today kuti pakabuda chakati and vakatotaura kuti ndaizviona kuti something was wrong so Titilda if she can see as big as she is and then my fans
you quickly go and bash people. Musina kuongorora nyaya. Tarisai nyaya. Tilda zvese zvavanga vachitaura zvinhu zvakabva kwaLuiza zvavaitaura. Luiza played a very important role. Nhasi toda kutokutenda Luiza. Wakaburitsa a very something that was not supposed to chizikanwe nevanhu. Because mukatarisa even palive yaya Mainyati was not comfortable. Mainyati was not even comfortable. Vanga vachitaura vachivharidzira murume wavo. Zvakawanda like ndagwadziwa when she was taking the blame. Kuti ndakapedzera ndakuzviblema inini kuti ndini ndinotaurisa ndoita mamudzu. Kuita mudhu mumba zvinokuti unotuma murume zvinotumudza munhu kuenda kunohura. My buffalo. Kuita mamudzu mumba hazvina kuti zvinosumudza munhu kuti atore mari 18,000 achinospenda kunze kuchinzima hamusi kuziva mafinance mumba imi muri mukadzi because muri mubatsiri wa buffalo hamusi slave yake. So whatever Maria munoshanda ndimi, the face of Nyati family is you, my Nyati. You are the face of Nyati family. So kuti azvina kunitira zvakanaka chitotanzi ndesingazoti mari dzaifamba sei paitogwa mari dze ndasingahwisisi. How come? Because it's your money. How come? This is the money that you work, imimi. So you should be able to be told every cent and every transaction. Kuti muso 25 mai mwana mari yedu yapinda nhasi ndeishi. Ndo mari takachenda mwedzi uno kwakapinda 10,000 mwedzi uno. Antika saka pa 10,000 takubvisa rent, takubvisa imisa mai vemba, tobvisa nepamwe pamuri kuda. Mari yasara toita sei? You are supposed to be communicating mumba menyu. Antika zvino kana muti mari dzaibuda hamusi kuziva mamusingaudzwe. That alone is a red flag. Mainyati. Nasi ndikutaura nemi samai. Antika that alone is a red flag mwanangu. Kuti you work, you are the face. Because without you, without Kiki, we wouldn't go and watch your shamunaita. But because you are a young lady, arikuzama kusimuka, arikumirane anevana, antika akatanga tichiona, we are there to support you. Because sisi varume tinozati vanopanduka. Support yedu is because of vakadzi. Because tinozati varume kazhinji vakaita mari, vanopanduka. Izvi zvokuti varume vakaita mari hazvina kutanga pamuri Mainyati. Varume vakawanda including nechembere dziri mudzimba, varume vakawanda vakaita mari vanika kupanduka kavanako. Antimona. So kuvharidzira zvakaipa. I knew hangu kuti that was wrong kuti vabvunze zvapa public because chokwadi hachisi kuzobuda pachena. Achibudi because kwavari it's all about public image. Antimona kuti vanhu vese va like zvingonzi zviri right. Avadi kuti kubude chakaipa. Luiza saved you, Mainyati, from this. For you today kuti miende pa Dr. Choga, it's because of Luiza. Wamunoti akazokanganisa pani pakakanganisa Luiza like pakuzonove too comfortable andika and achida kuti ndakuzama nekutara pechi rwere chenyu andimona ipapo ndipo pakakanganisa pa podcast aifa ngo omita that but pa fair Luiza saved you today kuti muchindo mukabatsirika nhasi kuti imota ichitengeswa is because of Luiza. Honestly speaking, who brought this thing out? Kuti right now muchi report spend kunzi ndakunzi muchitawo mari page dzose is because of Luiza and some of the fans anyati kuna mafans anyati akaramba madisinyongoro from day one. Ndoda kupaisa ndo zenyu maskati anasi, ndoda kupaisa ndo zenyu because you stood up for the truth. You were not biased kuti muri kungomhanya muchingotuka vanhu. You stood up for the truth. Makaramba muri pa page panyati mchona kuti pana TV iwe nyati paoneka chikuya tinge chingobomba chete kusvikira wagadzirisa. Andika, you are alive today because of Luiza, but you are seeing Luiza as your enemy today. No, Mainyati, ndati as akakanganisa Luiza ende zvechokwa ndichamatara it's okay kuti antitrust munhu. That's 100% right. Tese takarumwa nechamwari antika, but ipapo patarise Luiza akakusave from a lot of things. Nasi Nyati akachinja, it's because of that lady, that bitch Luiza. It's because of that bitch akachinja. Nasi kuti mbamenyi magara zvakanaka imini makupiwa respect because zvikuchinja bijana ndije. It's because of Luiza. They akagarira information yese Luiza asina kuburitsa ini patakavingwa nemusikana mutwara ndikaitaura andika akuna vanhu vakanyanya kuitora serious, vanhu vakati kunyepa and then I left it. Anoona ikakonfirmwa na Patricia Jake, but again vanhu vangoti Patricia Jake munokuziva vanhu vakasiya. Luiza akagona kurekoda zvese anganazvo maaudio iwayo akachengeta kuitira proof ramangwana. Nas today if you are going to be a businesswoman, Mainyati chekutanga chandaona ini nangu ndakazvimira samai makadimitswa muri mwana wechikoro maenda kuchikoro makuti makudzokera kuZimbabwe kunogara. Find a course to do, Mainyati.
makaenda kuchikoro munogona kuverenga, munogona kunyora, makatonyengwa naGilbert muri kusekondari. Find something muri kokwa mari yamuri kushanda, tsvagai a course to enroll. And then muita fashion and designing, muita ameno course ngave yekubika mashefu ariko, and then muita course yezve kusona pasipeti yamuita izvozvo, itai course yezve IT, mangwana munozvimiririra, itai course yezve beauty, ma eyelashes and what not, mumire. Get this from a perspective of a mother. Itai something mainyati. Kondeli ndafara struggle na vachoga vati aurambe uchipisa. Kana uri content creator iri kupisa right now, haurambe uchipisa. Panotapa kuti unosvika pakuti zvinozosvika pakunyarira, because kune vanouyawo vachisumukawo vachidaro. So content manje munogona kunge mamira. Yes, makavhura shop. Yes, muri kutengesa zvinhu. But tinozvitenda izvozvo. Manya chitaiwo kosi yakazvimirira yenyu yamakazvimirira muri one. Isinei nekuti hama, isinei nekuti vabereki, isinei nekuti chi, yenyu kosi makazvimirira muri one. Do something. Because life ish. Do something for yourself. Mind, don't be too relaxed. Musa relax. Sterek. And the mukatarisa papa guys pa live yanga ichitika yaya. Mind was defending Gilbert. That alone is a very big red flag. She was blaming herself and defending Gilbert. Kuti ini ndinoita mamudzu, ini ndaizomboita tuma action azvikodzeri kurohwa kuti ukaviwe une nhumbu because waita mundu. Ane nhumbu anomuka anita mamudzu akasiyana. Nhasi anogona kufuma chirutsa, mangwana anogona kufuma chida kula sterek. Mangwana charutsa nhasi mangwana anogona kuchidya. Nhasi anogona kufuma chitaura sterek, mangwana anogona kufuma singadi. Ndo zvinoita nhumbu. Nhumbu haite kuti kunyarara kana kuti mamudza haite kuti urohwe, ukaviwe nemurume, urohwe nenhumbu. Mamudza haite kuti murume ati ndakubuda kuenda kunotsvaka girlfriend kuti ndiende kunodi kuti ndinoita chakati kunzoko. Azviitisa izvozvo. So definitely kudefenda kwamanga muchiita kuya there is a red flag pachayo. The way you were defending that your husband uyu Buffalo, it's a red flag. It's a red flag. Social media ndokubasa kwenyu, but sometimes parikuleka ndisikuzoti ngati chi parikuleka something. Zvimwe zvinhu zvamunoita muchifunga kuti mukuenda kunorira, you end up makurira the wrong way. Maenda kwate Tilda kuya anditika indazviza chokwadi achibudi chese because public vakuzati life achibudi chese chokwadi. Anyway, mukadai mango from the word go kwati Tilda maingoenda mutete Tilda tiri kukumbirawo masessions kuseri nemi navachoga. Mainyati modura kuti mubatsirike. The first step kuti mubatsirike ndeyekutaura chokwadi mainyati. Ndeyekutaura chokwadi kwamuri kuenda kuseri ende munobudisa zviri pamwoyo penyu. And the way amuri so invested and so concerned nemaLouise zvamakataura zvakaburiswa naLouisa. Handika right now muri kuziva kuti kufamily makathreatenwa kune mathreats kufamily uko. Ndo chokwadi ndikurovabwa ndisina kuviga mpini. Kune mathreats ekufamily. Ende muchibva kumba muchinda kwa tete Tilda. Matoudzwa kunzi kune zvimwe zvinhu zvisinganotaurwi. Kukanitogwa zvimwe zvinhu unongopota uchitsika uchiramba so. But tete Tilda munhu mukuru, avasi mwana mudiki. Vanenge vachitoziva, vanenge vachitoona. The like of 10,000 yamakapiwa pavanhu. Mukabhilivisa vanhu kuti ndapiwa 10,000 yakushanda makuitika zvakati. Animaona. You do it. Chokwadi magona matara chokwadi paya kuti andina kupiwa mari. So it means kuti imimi pamari yamunoshanda mutopiwi mari. Ndo chokwadi. Pamari yamunoshanda bainyati andabasa tumchadivenga kana tukudini. Gilbert hates you all you want, but this is the truth. Andika you mukadzi wako is the face of Nyati family. So iwozo adiziye kuti nditsodza kuti vakakuudza kuti iwo ndono control my finances wega. Mukadzi asipo, it's wrong. If you can have 10,000 in your possession, wonyema pa camera kuti ndikupa mukadzi wangu 10,000 pa camera kuti vanhu vakupe my love neba likes. Kwa it's all about my love and the likes. Gilbert Nyati. It's not about what makes your wife happy. Then you've got an error. Une error ipapo. To you, you are very much focused kuti vanhu vekunze vakupe my love neba likes akawanda. Vakuonese murume anochengeta mukadzi, vakuonese munhu ari kuchinja, hausati wachinja Nyati. And you are very far from changing. That's the honest truth. Mukadzi wako asina mari. Joy should be having that 10,000 muwallet make. Iye Joy ndiye akadi akabata mari iyoyo. Ndiye mudzimai. She should be having that kind of money. Ati munoti munowana 25,000 pa mwezi. So what's wrong in giving Joy 10,000 kuti aisa abate
achengetewo ndomaivemba. Moreover, pamuri kuvaka ndiye achadesigner kitchen yake, ndiye achadesigner bedroom yake, probably ndiye achadesigner even bathroom area. So Joy does not even have money with her. Hana pamwe account yekuzimbabwe cheche bank account pamwe atorina, pamwe kuese futi kwacho akutorina. Animona, but you are having 10,000. You are wrong. Arikutiti bude mbame vanhu ngave pano, ibva pano. Okay, ndima munhu wangu ndibasifanda alright atifanda. Ndandati unoriva ndikati those atikutoda. Animona, you are abusing your wife financially. You are abusing your wife emotionally. Joy broke down. Joy broke down. Achema. Paya. But akudumizako. Achema kachita azongo shifta kuti ma audio but chokwa you guys are triva na kuri susu. Misodzi yaka ndezvinhu zvakachifudzo zvakaziza kupinda ratiunda. Ndezviri kuitika mama ake. Misodzi ndezvinhu zvakasangana nazvo kubva kune munhu uyu. Kune murume wake. Hanimona. Ukavunzwa mubvunzo giripo rekwanzi STI chi what I don't know about STI. Kuita vanhu vese vanga vari pa podcast kwaita mapenzi kuti iwewe nezera rako hauzivi chinonzi STI. You don't know. So you just go uchita nyoro because you don't know STI. Dude. Uri mwana mudiki but wakura, uri baba, une vana 2. Anditi, kana uchitoziva kuti mukadzi anoitwa so kuti paitwe vana, uchitoziva kuti ndokwanisa kuriita mhuri yangu ndakadai so kuti padai, you are now a father. Tinozongo kuti vana pamakore, but you are now a father. And you tell people kuti you don't know kuchakati. Pabvunza mubvunzo risipu, kumazvambarira pamusoro pemubvunzo. Why are you, titatiuda ndokudai man, zvisingaiti. Why muchigara kushop, wadzamba, ukadzamba, ukatadza kutaura reason nobatika, ukati wifi, kana makagona kuisa wifi kushop. You've got a house yamakavakirwa navamarambire. Who doesn't want to be in a house? Muri kumusha, muri kuti munogara mushop. Kune vanhu vanoshanda kushop, hamusiri munoshanda. It's not like shop muri kushanda. Mungoriko, asi mune vanhu vanoshanda kushop, mamunobhadhara. Kumba kwenga you should be enjoying your house. Makapiwa bed, makapiwa masofa, makapiwa everything. Antika imba yenyu munayo, you should be enjoying. Muri young couple, mumba mayo kumusha ikoko. Vana vamu vari kumusha vachiku emvaika life kenyu, muri pa yadi penyu. But mati munofanira kuenda kunogara kushopu. That's a lie. It's a lie. It's a lie. Kushopu muri kutoenda because fanda grape ndiya kugara mumba. Taura ichokwadi kuti mubatsirike Joy kana waenda kuseri. Please enda kutara chokwadi uya aripo futika unonorevegwa because pane torine twisted. Pane twist iripo guys. It's twisted nyai. Chero kuseri kwacho chokwadi asi kuzombono chiburitsa. Because akachiburitsa gira kunoudza vabereki vake kumboko. Upenyu hwemwana uyu ndingu wamira. Ndingu wagumira ipapo. Achangoshunguridzwa nzi wazvitaurire kwatetiuda. So I don't see hangu kuti pane zvichabuda here. Kwavari kuenda nobatsirwa kwacho because she will never say chokwadi chizere. Because girani gari paside. Unless tetiuda vamutora vari vega. Andika vamutora vari 1. I love you too my son Bruno. Vakaenda dai vakataura naye ari 1. Ndokuti vaone chokwadi. As long as Gilbert agara paside, manyati vagere up. Chokwadi hachisi kuzobuda chese because achanoudza vabereki vake. We are talking of the guy akaenda kwachijandukwa akafunda jandukwa pa live akati ane manyeti vane uchina vangu vasingabikiri mai vangu uchikafu. That alone is still makuru. Takarorowo kudhara ukaona murume akubudisa statement iroro achitaura namai vake achidefenda mai kuti mai vangu chakati, uzive kuti pane zvinotaurika pakati pamai nemwana pamusoro pemuroora. It's a fact. Take it or leave it. It's a fact. The fact yekuti matozviunza papublic takutotaura chimwe chokwadi chamusingadi chamuchagumbukira but it will be the truth. Matauriro wakaita pachijandukwa yekuti ane uchina, mai vangu vakati handibikiri ende ane uchina. Vamwene vachigona kutora mashoko akadaro kumuroora kureva kuti pane zvinotaurika kuseri between mai nemwana. So Joy will never go and say the truth guys. Ndo chokwadi even unatitidwa kuseri as long as uyari paside Josh. Hakwanisi kuti anobudisa chokwadi because chichanotagwa kumba. Remember chandakambokudza kudhara ndikati guys kuroorwa it depends kuti vanava vave expose the social media but background inocounter. Anditi vashoma nokuti right now vana vanosimuka kuti takurarama zvakati saka takudai vabereki vano vagara konzi vachitaura kuti isusu kuno kuti tinodai submissive unova kuteerera murume wako. Yes ndizvo
but isusu mazivano nepatare yapata kuti submissive ngaitwe mudzimba asi tenga where are you forced to submit handinganzi submission pari kurohwa munhu pauri kukikwa une nhumbu wonzi submit because murume anosubmitwa. It does not work like that. I submit you as my husband. And submission kana ndakupa, you also as my king. You have to respect me as your queen. Submission even it should go both ways. Kwenda kuti mukadzi anokunzi every day murume achikuti ndoita zvandoda andibvunzi. Kune vakadzi vasingabvunzi varume vavo. Andika kuti kana kuti baba indakuya makuseni. Haabvumidzwi because kwakakura akaudzwa kunzi murume ndozvinoita murume haabvunzwi kuti uri kubvepi. Therefore zvigwere zviri kusekuleta zviri kuya mumba because mukadzi akaudzwa kunzi haubvunzi. Kana nguya unongovhurira baba utomga unovhura wodzisa chikafu na 1 am wovadzisira chikafu wovapfugamira wovapa wodzokera kunovata. We say bullshit to that. Mazuvano kune zvirwere zviri kutenderera. Mazuvano vanhu vari kufa neGBV. Vanhu vari kurohwa nevanhu vachifa nenyaya yezvinhu zvimwe masandard akasetwa kudhara. Isusu tatokura tatoechemberi takadaiso ma40 takadaro hatisiri vana vadiki. But tichikurawo takadziswa izvozvo zvokunzi submission ndozvo takaudzwa handimazviona. But nekukura neexposure ndinoziva kuti no handisi kuzosubmita kumunhu achiniita zvinhu zvakadai kuti andikuvadze ndichinzi submission. Things are changing. Get me right as twister. Andika varume mudzimba vanoteererwa. Tinoteerera varume vedu. Asi that does not give varume right to abuse vakadzi because kunonzi vakadzi submitai kuvarume. That does not give you a right to abuse your wife financially. Hauchamupi mari. You are now controlling every finance mumba. Even inoshandwa nemukadzi because takaudzwa kunzi submission. It doesn't work like that. It doesn't work like that. These days for people to do their things munoshanda together. Kuti munzi muri kuita mansion yenyu mavaka madai you work together. Bible shoko ramwari thank you rinoti husbands love your wives as Christ is the head of loves the church. As Christ loves the church. Varume idai vakadzi venyu and respectai vakadzi venyu. So pane ma red flags akawandisa. We are not going to keep quiet. Tichiatso kuona kuti pane ma red flags and pane nikiri pane zvukutika zvakawanda. Mwana waya ari under oppression. That is the honest truth. That's not kwaari zvinogona kuve normal because haana mbovhera akaroorwa. Ari kutanga kupinda marriage. So kwaari anogona kuti that's the definition of a marriage. Anyway, atina kuya kuzopinda kuti tivadzise tivagarise kumba kwavo. That's none of our business. But the abuse is there. And zvaoneka kwatiti Tilda. Zvaoneka pa live patiti Tilda mukutaura takateerera kudai. So we picked up a lot of things. A lot of things tapika up ipo paya. Mwana waya ari pasi paudzvanyiriri. Ndochokwadi guys. Vabereki vaJoy kana makanditarisa anditika time chitabu chibatsira mwana pakunamata chaiko. Batsirai mwana nemunamato. Kurudzirai mwana kuita course. Kurudzirai mwana kuita something nelife yake. Right. Buffalo is not to terror zviterereso ndokuda kukudza pano. Andisika Buffalo uri wega iwewe. There is no Buffalo. There is no Nyati family. Uri one. Ndambokudza kati people they come for Joy and Kiki. Ndo face ye page. You know why I'm saying that? Kune vakadzi vanofamba neropa fadzo. Wokuti kana mukadzi ane murume wake. Thank you very much for the stars. Thank you star senders. Kana mukadzi ane murume wake, family yoyo murume he blooms. He succeeds. Because mukadzi ane zodzo rimwe ranenge anaro. Rekuti akauya naro. So when they are working together, pane zvimwe zvimadhoo manongovhurika. So akasafa kuvhurika anongovhurika. So nekuda kwemukadzi, this is a typical example of you Buffalo. On your own, I'm telling you, ukasiya ukaabuse mwana ushu akaramba chichema, ukasiya mwana uyu Joy, ndokutaurira you are going back to zero, square one. Trust me, unyore date ranhasi, undichegetere mashoko aya pasi, handisi muprofita, but ndinyorere pasi, wonyora date, chero kazondivenga chero kadini, one day uchafunga mashoko angu. Ukaramba uchichinyira mukadzi uyu, usingamupi financial freedom, usingamutitisa queen wako, uchifunga kuti iwo ndiwo kuti une yese. I'm telling you, ukaona ukamuchinyira akazoyenda zva, hatati ndakaenda makweni 2 days, akazoyenda zva chose. Chero chitanzi ndatovaka, unotengesa iwe. Uchasara wakabata mudhuri wamarambiro wewe wakakuvakira payadhi pezuri papayadhi penyu akwanisi kudzura.
but unenge usina chinhu wangove munhu anenge achingori nemadziro usina kana chinhu zvinocrumbla zvisakuti gundu because zodzo rako riri pana Joy. Zodzo rako riri pana Joy. Ndo pane zodzo rako ipapo. So if I were you, Buffalo, gadzirisa unhu wako zvekunyepera kamera izvi atisi vana vadiki ufunge tinogona kukukuza nekukurovera maoko but tinenge tichiona ndinotupa batisisa keyword iri vanhu vanenge vachiona avasi vana vadiki ende vanhu avasi vanhu vese madofo social media yatina kuitanga zuro unochu tinenge tichitoona tinogona kuuya for the sake of peace torovera maoko tofara toita sei but people always titotunda vataura kuti ndakaona kuti ndezvepakamera 10,000 if she picked it up. How many more people picked it up with 10,000 zvepakamera? Hakuna. Tisetilda varamba vachitaura pakawanda vatoona kuti pane tone ma red flags vakapesera kuti tonotaura kuseri because vatopika kuti zvinhu zvakawanda pana paka hazvina kumira muche hazvisi kuve clear. Sodzo rako riri pane mwana uyu pana Joy. And if you treat Joy like a piece of trash, ukamuona senge Joy asina basa, ukamuona senge yo wa progressa, vakadzi vane matako mahombe, vakadzi vama yellow boniko zvinezvi, they will throw themselves at you. Wona sakuti Joy hasi chinhu, uchaona one day kuti waisi nyamba. There were mighty people vatoziva, vanga varipo pa life. Vakaodona kutungondogondo, kudonedzwa nevakadzi, kudonedzwa nechikiti chevakadzi, chinhu chisingatauri, chakavadonedza. Vakadzi vakaenda vakanoproceda vakanoita life dzinoshamisa uko iko zvinorarombe kudzokera kune mukadzi kuti anoti sorry hazvichaiti because havasiri musame league. So be very careful paunofungidzira kuti ndiwo wakabata makey. Be very careful ipapo. Handisi kublame Joy because guys pane zviri kuitika. Hanimona tichibanda middle finger ungandipaka 100 but it will not change what I'm saying because it's the truth. Munhu akafanana newe tichibanda you are an abuser. Azvidi rocket science titokuona when you defend zvinhu zvatiri kutaura zviri realistic and you defend with a middle finger it means you are in the same boat. Utori abuser iwe pache zvako gadzisa unhu wako futi newe ti iwewe gadzi paroraigwa mwana washe handika muranda teerera iwewe pache zvako utori ne problem iyoyo utori munhu akafanana na Buffalo akuna novenga vana. I love mainyati so zvekutodaro but ndiri mubereki. I know these things. I know these things. Tirimo munikikiri mu marriages. We know. So don't come here and show your middle finger. That middle finger is back to you. We are directing it back to you. Because here we are saying the truth. We are saying the truth. I pray and hope kuti this one will change. Chokwadi, I pray kuti mwana uyu asununguke. Joy, amire pamba pake samai vepamba. Akontrole imba yake. Vana vechidiki, marikurona iko zvino. Mazera ana Buffalo. It's no longer, ndakto zvitaura, mira ndisumuke. Point yandiri kuda kutaura right now. It's a very important point. Kunana mai vezera rangu vane vana vakaroora. Kunana vana vechidiki mazera ana Joy vakarorwa. Nditeerereseiwo. Listen and listen to me well. Mchero mukaisa zvigumo zvepakati izvi it will not stop me from talking. Mukore uno kana magona kumisa imba yenyu muri 2. Muchiti imimi makuta imba yenyu mudanana muri 2. Vabereki isusu don't go and interfere munyaya dzevana mudzimba dzevana. Don't go and tell vana kuti raramai life yenyu so. Firiji bvisai apa muise apa. Iko zvino it's time for you kuti mutengese ichi mutenge ichi. Vana vakawanda marriage especially zvikuru sei vana vakati kurirei kumamisha. Vabereki vavo vari kupinda marriage evana and they are practically controlling everything. Handi muri kuona. Of course havazviti pachena but zvinoitwa kuseri. Zvinoitwa kuseri. Chakadai so dewa chidai zvinoudzwa. Siyanai nekuenda kunofidha vana komana venyu munzeve. You whisper in your son's ears. Muchivanyaurira. Muri muzosva kumba kunge idea yake. Isiri idea yake. Iri idea ya mai vake. Mbabati sepapo. Atisi madofo zvokudaro.
siyai vana mai, siyai kuenda kuvanakomana venyu. Muchinotaura nevanakomana venyu murora asipo. Muchimuudzira zvokuita. Murume oenda kumba, oenda neidea kuti mbeu yake yabva kuna mai. Siyanai nazvo. Imi vana vechidiki handika. Imba dzenyu. Kondola imba yenyu. Kana wati wauya nemukadzi. Kana wati ndiye wandinoda. Chero aine ziso 1 rakabhenda riri kugodzi. Ukauya naye. Ukati ndiye wandada ushu. Vabereki hamuna right yekumuudza kuti uyu haisi klasi yako. Vabereki hamuna right yekuti haisi klasi yako. Kana kuvaudza kuti mafinance amuri kuita itai makadai so. You don't have that right. Itai zvekumba kwenyu nemadhara enyu. Siyai vana vaite mafail avo, vachidzidza, vachifeila, vachidzidza, vodonha, vomuka. If they want advice, they will come and ask for advice kwamuri. Anditika madhari dzakangwara, changa minodiwa, mabata point. Point matoibata, hamuna kupusa. Ndotaura pachikuru, semunhu wechikuru. Trial and error. Failai. Zamai. Mofeila. Kumba kwenye ikoko. Pasina mbereka nopindira. If they want advice, they will come and ask you for advice. Dzimba dzakawanda. Mameri dzakawanda vanachidiki ari kusheka. Nekuda kwevabereki. Vachita chinakira vari kuseri. Vachiwispa munzeve dzevana vavo. Murora atogwise chinhu pamba. Murora hadiwi pamba. Because now you think mwana wangu inini ndiye anenge aine yese, ndiye akazodai so, saka pakukondola zvese. Mukadzi should be included in my finances. Mukadzi nemurume wake vafa kuronga vari 2 zvinhu zvavo mumba mavo, because ndo vakada marriage ndo vakasangana vari 2. Budai mumarriage dzevana. Vabereki apa ndikutaura nevabi yangu. Musaudzira vana zvokuita. Number 2, kune vana vechidiki vakantarisa. Muri kufunga kuti marriage ndo yese. Uri mwana wechikoro, uri form 2. Uri kufamba uchivhura makumbo ako pese pese uchifunga kuti ndo chigai wangu. Learn or perish. No to any marriages. Ita zvechikoro. Pedza chikoro. There's still time, plenty of time for you to get married. Kana mwari vakupa murume at the appropriate time. Taita problem yavana vadiki vakumhanya nevarume, masugar daddy, vakomana vechidiki and everything. Uchitsaura mwana, antoona sokuti uri kumunetsa, uri kumuvenga, because wakabva nekombereki uri kumutsaura mwana kuti no, izvi zvinolidha kune izvi. Ari mupango yacho, anototiza kumba kuda kuenda kunorogwa nemukomana at 15 and 16. Do you think at 15 and 16, do you think that marriage will get to 10 years? Let's say the truth. Marriage dzakadaro kashoma hadzipindi 10 years, because zviri kuitika iko zvinezvika. Makasangana muri munhamo, makasangana muri vadiki mese, hapana akatamba ujaya, hapana akatamba umandara. So vakadzi vakawanda variko, handika vanogona kuzvibata. Vamwe vacho nekuti vakakurira kumusha, kunenge kuine tsika neunhu. Vemutauni ndo vakapinda kwatina chemugabe kuchinzi 0% probability. Zvizvi ndo zvazara kwatina cheko zvinezvi mugabe. Andimaona. So dzidzai kuti zvechikoro siyanai nekumhanyisana nevarume. Varume vanoda one thing, chepakati pemakumbo ichi ndo chega chavanoda. After angochiravira achinanzva ari kuenda to the next person. Makasangana muri vakadzi vanokura, ende vakadzi tinokurumidza kuchembera kudarika varume. Ndikamira nevarume vedu apa izvozvi toenda kunge mazimbuya tisu, ivo nda kunge zvikomana, because vakadzi vanokurumidza kuchembera. Masangana muri vana vadiki wamhanyira kumarriage, muri vana vadiki mese, handiti mazosimudzirwa naMwari, mari yakupinda, handiti mayellow bone nebotaura yaya nevaya vematako akadaiwo vaya vanenge vakuzvirashira kumukomana. Free bakosa kuuya vega mamunhu ataura tinotumirwa mapicha vanhu vakashama. Anenge asina kukumbira, pamwe anongopuwa kunzi o. Mai niya muri kuchengeta kamwana muchiri kunwa mukaka. Handika apa girlfriend ndo zvaanogonaka. Zvekudhisa chitaura kuti mukadzi wako ichembere achidza murume wako, even achidza kuti mudiki uri mukadzi womba, vakadzi vanokura. Vanouya vakasiyana type dzakasiyana siyana. Ende varume vanozvi-upgrade. Otanga kuzvi-upgrade chino, otanga kuenda kugym kuti aite mamasuro, otanga kurova makati, otanga kuzvida, otanga kudini. Vakadzi vanozvimhanyira kune munhu akadaro. Iwe mainhiya uri kumba kuti ndikuchengeta vana. You work like a slave. Mari chingotogwa ichiniswa kune vematako makuru. Come on, vana vakadzi vechidiki.
Simukai. Work, do something for yourselves. It is something in open way. Don't go and get relaxed. Kana matuka itaroro anisika. Simukai mwite zimwe zino open way. Phone chacha yo kwasi kutekera phone no viki kwa phone opo apa camera. And yet you are working. You are the face of the brand. But munano tenga phone ya oti obaya life kuti ndavatengera phone nasi ndavatengera iPhone. Bullshit. That's bullshit. Munano shanda ndiye anotodiwa nevanando. That means kana sinotengerwa phone ka hana phone. Hana phone kana sina phone hana phone. Chachose angasona phone. Because uyu ndiano anobata zvese ndiari kondola zvese. Come on. Nyati sunungura mukadzi pa financial abuse yauri kuita mukadzi. That is financial abuse. Kukudza pasina kumbotsera nchidai financial abuse yauri kuita sunungura mukadzi wako. And ndofunga right now kadadzora chikoro ukafuta kuti azviti. Unoramba iwe. Unoramba kuti chikoro kwei kunodini because aninga kuda kusumudza life yake. Unotoramba vabereki batsirai mwana ucho. Batsirai mwana ngaite something noupenyu wake. Muzvinhu zvevanhu ati ndozvakagarira pano pasocial media nyaya dzavanhu ndodzakagarira pano iwe kutouya pano kutofambira nyaya dzavanhu ndodzawafambira asingadi ibva. So atisi kuzomira tatoona era ende ndichavhurira malife makosi kuti vanhu vakwanise kuti vapinde handika muri kuti anzijoya is allowing it guys zvakatotanga zvakadaro akagara allow from day one kuti achazvichinja iko zvinoka guys munhu ari muabusive relationship ndakamboita video musi unoyu haabudi zvekumhanya. Munhu ari muabusive relationship anodefenda the abuser inosara iri clean agotora marara ese blame yese agoisa paari because she was made to believe kuti ndiye ari wrong even asina chatadza. How many of you guys imini munogara nemanasiti munozviziva munokumbira regera for the sake of peace manopesera ngoti sorry and you did but uri right utachawakanganisa hauna chawaita. Munhu ndiye ari kuyamba achipopota makuseni achiya kumba kuseni popota achipopota chirantura chikanda mapota achikava mapota achita sei ione nyaya yepesa kuti vati sorry manipulation yerudzi roro handika she was for akato believe kuti you were wrong wainditama mood ndiwe so you forced me kuita izvi of which we all know kuti hakuna zvinhu zvakadaro zvakatanga kubva pakutanga ndipo zvakatangira. So now kuti achaziva kuti ndoita sei hachazivi akaudzwa kunzi fukidzira zvino iyi chiri kunetsa iko zvino chinoita kuti vanhu varambe vachizongoitaura masocialite asi kuzomira kutaura munoziva kuti chii pane abuse paita abuse handisika tiri chekutanga ida kutokudza rega ndatokuudza ipachena makateerera pano munzwe ini zimbuya repakona ndoda nyaya dzavanhu ende ndikutotaura nyaya dzevanhu tichaita kuti tirambe takamira tichasapota vana ava tinovasapota ida tiregi nokuti tinovada asi isusu semasocialites mamwe aya anobhuda chitavuka anotaura chokada namafira kureva tichati patinenge tangoona era tinenge tichipataura. Do you know the reason why? Mwana uyu akazvivharisira ega platform yekuti right now chirakazonoshungurudzwa times 10 guys kuzoziva kwevanhu munogona kusazviziva zvachose because right now nezvakaitika now hani muri kuona zvenyaya dzeidzi nekumira kukaita nemurume wake nekuramba chokwadi achidi nekupesera pandukira munhu waiudza hani muri kuona chichaitika ndechekuti right now hakuna munhu wachanofa akaudza achachirama achishinyira arimo. So do you know the end result of zvinhu zvakadaro? Ukatora cup mirai ndoda kutaridza something. I am teaching. I want to show you something. Iglazi adizi glass rasara andika glass rikasara what happens mvura yandiri kudira ichi inoteuka anti muri kunzwa inosvika pakuteuka
So ndikadira mvura ikateuka ndijo yushu ari kuzadzwa. Hakuchisina wachakwanisa kuudza. Hazvichakwanisi. Social media ingachiplay a very big role mukati memarriage iyi. Ndo chokwadi, believe it or not. Social media pakatanga kubuda nyaya idzi, social media yakamboplaya part yayo ende zvanga zviita zviri nani kumba uko. Stereki. Ikapu ijoyi ndio kapi andika ari kudigwa. Ari kudigwa. Ari kudigwa. Achasvika pakuputika nokuti kwekuudza nekuudza nekuchati zviye social media right now hazvichaiti. Saka pazvinoita wesi hapana chete kuti zvimbo idzi zvaita nani right now because hakuna chapindira social media ndisingazivi. Hakuna chakuisa right now. Anosvika pakuita sei? It's either one day ndo vakadzi vamunoona kuti anobaya murume nebanga akavata, kana kutora mvura inopisa opisa murume because akubesta manje. Unosvika pakubesta kana wazara akubesta manje. Kana kuti anosvika kuita the unthinkable yekuti you know what, I've had enough. Vanhu vanozviuraya kunzoko. Anonoda because hakusina kwokutemera, hakusina kwokuudza. Handika because right now cherakauya kada kuti ataure anozvitaura akamira papi sei zvaimbobuda nevanhu. So right now atori panguva yakaoma ndo pave. Ari panguva yakaoma zvokuti right now kuti ameno kwakungona matama inda kungona matira kuti zvokwadi vana vavabatsike kwadzokuta chogogo. Zvokwadi Gilbert uyu ngachinje uyu. Nangachi kuti tichazoungana rimwe tichitaura something else. Ndatini ndoda kuti kazhinji mubate mashoko angu andotaura awiri pasi. Chero chikatora nguva yakareba zvakadini mashoko angu awiri pasi. Ndokwa zvinenge zvakuenda uko. Because the backup hachina Joy. Anga ine backup social media yemafanzi ake. Mafanzi ekwa Buffalo chatove chikumbiro kwamuri. Handika muri vabereki vazhinji venyu muriko. Handika tozati kwakazara zvana asi vazhinji muri vabereki. Itai muchiongororawo muchiona. Lazarus ini ndinonzisimeli diaries ini pano mudi wenyaya dzavanhu. Iwe uri ani? Who are you? We don't even know you. You don't even have any relevant. Vapano kana kuti stay there and listen. My fans, itai muchitarisa. Don't get too relaxed kuti vakabva uko zvanaka zvazodai. Please vabereki variko itai muchiona pamaona sokuti maona ka red flag chete handika attack Buffalo uyu kuti sei munhu asiri kufara chera kauya nesmile yekunyepedzera kunzi hatiinde pamberi tinoseka tinofara tinodai. So imina musana wadiki munozviona kuti i-forced smile ishi attack kuti sei asiri kufara. Keep on playing a big role yamanga muchiplayer. Kutaura chokwadi manga muchiplayer a very big role mukati meupenyu hwevana. Now akusisina kwachakwanisa kutaura, akusisina kwokuti zvichabuda sei kana kuti sei. Mwena wacho wakabva uvharwa akangwara mukomana wayo akabva tsindira mwena wacho zvachose. Achitaura mwana wayo you can hear the pain in her voice. The pain in her voice you can hear. Kuti ane pain. She broke down. The way she broke down pa camera, pa national camera. It says a lot. It says a lot. Ndakambotaura pano ndikakudzai mukati hey ndikati guys. Pakambotaka kubuda zvinyanya ini pano ini ndakanonga phone pakataka kuita nyaya dzokutanga dzoyo kuya kwandiri. Ndakafonera vamarambire. That was the right thing to do anditi. I picked up the phone. Pasina munhu ari kuziva zvese. Pasina kana social media. Zviri kwandiri chete. Ndakapika phone. Ndakafonera vamarambire. That was my first time to talk to him after Masuroko. Ndikati hanzvadzi yangu ndinokumbira mundipe nzeve. Pane zviri kuitika ndokumbira kuti muzvihendelese munhu mukuru. That was me talking navamarambire. Pane nyaya yauya kwandiri. Nyaya yakamira yakadai. Ndikukumbira kuti muintervene haiko kusocial media nyaya isati yasvika kusocial media ndindi yauya kwandiri. Pane zvakadai ndandichikumbira kuti mupindire muheupe zvisati zvaescalate kana uchida ngava uye vataura ndikunyepa. Before it came to social media vamarambire vakati sisimeli are you sure? Ndikati ndobva ndavapa proof. Vabvunze anditaura pakamera iyi nditaura pana pakamera kapa pasi pokuti nditaura kuseve kana ndichinyepa uchitaura kuti vari kunyepa maya. Vakati alright pakanaka. Handi takataura
mukutaura kwandakaita navo pane zvandakapika. Ndiri munhu mukuru inini. Pane zvandakapika mukutaura vaitaura pachikuru. Andimaona. Asi ini semunhu mukuru ndakapikawo zvandakapika. Handisi because vanga vakundiudzawo ndichiti kuva ndichivabvunza kuti ko makasirei vana pamanga munawo panga pane direction. Handisi vakataura zvakataura pachikuru asi ndakapika. Handika vakati sisimeli so zvinonetsa so asi zvamauya regai ndiinde. Chiregai ndichikudza namubve ndakakudza ika. Handa kutaura nhasi because tapika kapara tazviona kapa pakamera. Vakanonga phone. Vakafonera mukomana chingoti pakangotinga kutaura nyaya yakatinga kuti pandiri hapana wifi handisi kunzwa hai I'll call back ndichafona back. Handika vakati kufonera mukadzi yabatwa nemurume. That is the honest truth. Papa sina kuti vanofonera after ndovada vatanu navo kuri kuma 10 makuseni ndakasabvunza kuma2 kuti mamubata here zvikanzi chinguri ati nanhasi but ndakabva ndajoini dzati zvandanganambopika patakataura papa ndikati yes ndosaka pasi vatiri kudi pasi kudavirwa but nhasi azvitaura uko. Handika akati ndoda kukumbira regere kuna vamarambire pavaindidzora ndasingadi kunzwa ndaitiza akonfema kune vaya vaiti ndikunyepa. Handika kana kuti yeye munyaya dzevanhu it was an awareness and a late a whistle blowing panguva iyoyo before nyaya dzese idzi. Handimaona ataura anakukumbira regere ndakumbira regere chiwa ndinotiza pangada nditiura ndozoenda kwavari kana zvinhu zvaoma. Ataura ega confirmation ega. Handimaona vamarambire dzokerai mukati moupenyu hwevana ava. Hanzvadzi yangu ndikutaura pamberi pevanhu dzokerai mukati moupenyu hwevana ava. Be there for them. Ramai muchivagaidha madhairis changam inodiwa takutaura ndi pachikuru. Handitika dzokerai mukati meupenyu hwevana munomaneja vana vamarambire vana venyara. Handika give them advice from time to time muri kwavari. Kana kune anozouya takupinda mugwizi. Kana pane anozouya achiti hey iwowe sena nevana vangu uri kuita take over vana vangu vanonga vakutoona soti wendi webaba. Do not listen changam madhairis. Do not listen. Musateere inimi donjo renyu muri kuita zvinhu zvakanaka kuti mugaite vana. Muri kugaita vana muri kuchengetedza marriage yevana kuti vana vakure mune zvakanaka. Anditika atina kuti ngasiye murume ndiyana kutaura zvokusiya munhu atara zvokusiya murume ndiya no tikuda kuti vagare zvakanaka. Tikuda kuti Gilbert asunungure mukadzi from financial freedom because abuda pachena uko kana kuti chi. Handika ndati vamarambire rambai muchigaidha vana marriage yevana imire zvakanaka. Anozokuti achikunyorera kana message kana kuti hey vana vangu hey you are taking over hey ndini baba vavo ndiri chiri mupenyu. Do not listen. Vana vakamboya kwamuri vachagara patsiro kwamuri mukavaitira zvakanaka. So in other words it takes the whole village to raise a child. Handika amusi biological father but muri baba vevana. Gaidhai vana fambai nevana. Zvinonakidza mangwana marriage yavo izosvikawo makore epamasvika makamira nevana. Kuti zveshuwa takabva nevana vakure ndatochembera vana zvinonakidza. Paitwa apology. Gilbert, the first person that you were supposed to apologize to is your wife. Kwete vana vamarambire ava kwete vamwe vanhu vese vaungotaura vese ava vanozouya after munhu akarwadzisa stereki mukadzi wako. First apology yako should go kumukadzi wako. Ndiye ungani wapfugama kuti kushowa remorse. Kupfugama pamberi pekanda chakoti tindokumbirisawo. Ndakakutadzira. Tete cho chazondaenda kuseri. Asi pamberi pevanhu ndoda kutadza kuti chokwadi ndikukumbirawo kuti ndibatsirikane. Ndibatsira kukumbira mukadzi wangu regera. You never even uttered a word. Rekutenda. Kuti mukadzi wangu ndakamutadzira. Hauna. Asi waenda kune vanhu vari kunze. Ausati wapedza apology mukadzi wako zvazvinoka. Unofanwa kutotenga kana iri mombe chaichaye kuri pamukadzi uya. Kana muchivanhu checho chamunotedzera kwamakure nakurira mukumusha asi chivanhu chako unofanwa kutenga kukumbira mukadzi wako kunotenga mombe inotsika. Ndio ita first mombe yomukadzi wako inotsika ichazva yechikadzi hadzi ichabereka dzimwe mombe. Unofanwa kunoitina woita the right channel woenda kunokumbira regere kuna nateshara. Handika mombe wopa mukadzi wako mombe yake inonzi mombe yake iyi inotsika.
because mukadzi waisa public vana Louisa vakazozofumura votaburisa zvinhu vodini but akapave away the root. It was you, because they wanga wakadzikama pasina zvese izvi hakuna vana Louisa vaizombosora vakaenda mudusena naJoy, hakuna vana Louisa vaizombona nyaya dzaJoy. Kungadi kwaingove happy vaingotaura nyaya dzokuti tiri kufara kuno tikudai mudzi ndiwe. Sa ita zvinoita tinoda kutoiona mombe uchiitina pakamera, sezvo uchigona kumupa 10,000 yefeki pakamera. Tiri kuda mombe pakamera inotsika uchitina mombe kunokumbira mukadzi wako ruregerere kuti anyway namafans ako. Mafans ako, they are playing a very big role in your life. Apology chaiwa utoita live kuti mafans ndinoda kurikumbira gerero ndakambokuitisa because wakaitisa mafans ako iwe ukati mafans akafamba chituka vanhu kuti AI pasisho video mbusha kuna mwana dzinodhodza seshuwa. Kune vanhu vakatomhanya naye kuti AI ima message chinhu chave pachena chiya. Wakaitisa mafans ako kuti havana kukwana kunge masaskam. Ukavanyepera kuti AI vakafamba chigone vanhu vachita vakacreate wakablock kwakawanda, vamwe vakaita maenemies kwakawanda uchiti AI uchivanyepera handizvizivi zvekunyepa ndazodai uchiziva nyaya dzako nhasi wakuzakonfirm wako uchiziva nyaya dzako. You owe your fans a very big apology because ukuvakonanisa nemamaplatform kwati vakuenda vachinofara vachitamba vachiti you are not the only one on social media. Mafans anoenda kwese but kumwe vakablock because vanokuda zvegenuinely vaimira newe uchivanyepera vachibhiliva kuti chokwadi kuri kunzi AI uchiziva kuti chokwadi. You owe them an apology. Mombe yake yanotenga hamene kuti zvichafamba sebebi pamaridza vachasplitana mwoyo yake achatenga mwimbo pamukadzi dzichabereka kuti dziwandewo because it's too early nezera rako is too early kumanya kuita zvinhu zvakadai so kumanya zvinhu zvakadai so pakamera. Anyway ini pangu ndataura learn or perish. Kana une nzeve uchanzwa despite yekuti ichira kuti kudini, kana une nzeve uchida kunzwa you will listen, but kana usingadi chandozoziva hangu there is a way yekuti zvichazongobuda. Joy achazoputika kana tachazongona mumwe munhu futi wacha kana wemukama woukama achano paakambonza apenga paya Gilbert ari kupenga zvakabuda nemunhu weukama kapaya handi vanhu vakati HT akazozvikonfirma ega kwachijandukoko after akati zvechokwadi nekumusha kwangu ari gwaneni ndakatombopenga, asi vanhu vakazvitora pasocial media apa kuti kwanza ari kupenga vari guwa rabuda nemunhu ari padhuze. Tandoziva ngave wakavhanisira kwauJoy kuti asave kusocial media, asi kune hama sezvakafanana nekumurova kwakaita musuno uyu pafanda grape apa pane hakuna munhu social media anga aripo, hapana musocial anga aripo, asi zvakabuda nevanhu vanga varipo veukama. Saka veukama uzive kuti tichangozozvinzwa zvichangozosvika kuvanhu. So denandirini iwewe chinja Buffalo, hausati wachinja ndindi kudaro, hausati hako wachinja chinja ende revesa change haione kuine one day overnight, haione kuine one day kana kune vhiki roriri rekuti mamuchirira nenyaya yekwaNdiwiza mubva vati ndachinja. Chimbomira Joy will say it pachake kuti tichaona nemufaro waJoy tichaona. Makamboona kuti mai Buffalo kana vane mufana anonzi average vanofara sei? Makamboona kuti happiness yavanoita vachita skits nabanini vavo? Makambozvinotisa kuti vanenge vane mumwe mufaro vanenge vanowirirana vanozongati pane vibe iripo vakafara nhasi, but vanhu hauzvioni kana vaine murume wavo, hauzvioni. No, pasocial media pabasa ati unfollow never bunuti unfollow, but change vanachagadzirisa ipapo tiripo ipapo zvokuti wazodika kuti wadini izvo zvomafans akatatuka tazvijaira isvikana shungu, asi kuti chinja hunhu inguva yenyu tikuvhurire mapost because ndasarigwa neabout 45 minutes 30 minutes ndibve pano atoenda zvangu kunovatangunda kubasa right. Vari kufona itinzwe, vari kufona itinzwe. Fona itinzwe wanda kufona shara muono wavo nyaya ndavhura maplatform. If you want to talk you can call in and talk. Fona itinzwe kana pane pandanyepa moya motora kuti manyepa pakati kana pane pandagonawo ndizvozvo. Nai Rejoice unonzwa sei kuti kutaura nyaya important yako kuya nenyaya yekuti paita mbavha wakudestabilize kuti utudze zvembavha when you've got the chance unozogona kuya wega nenyaya yako yembavha wakudestabilize yevanhu kuti ukutaura zveningikiri zvokuti paita mbavha mudzidzai kuti tidile nenyaya one at a time.
anditika live hello ya inondoda kutenderana nemi panyaya bufalwa ndizvi ndazvionera hari live pakati because ndandiri kubasa but ndapika zvinhu zvakawanda zvandaona dhumbetika ari kupusha kungoti aregererwe nekuti ziso rake riri pamari sisineri mukada kuzvitandisa ari kuziva kuti kwakaita vanhuka mari yake haina kuira kushi haasi consider all these things zvaakatadzira because ini ndakatarisira paapologica panzi une chekutaura here chinhu chekutanga nainyati mukadzi wangu sori pane zvese zvandakakupinza through zvekuproblema Louisa it's useless nekuti Louisa akasevwa source sinei yakanga yakuenda kunozviuraya ipapo patirwadza ipapo pega yesi vanhu vangataura kuti Louisa akatada but pakusevwa so kana vanhu vakateerera kuti ndakanga ndatobuda ndichinotenga mushongo wemakonzo ndotime yakafona sisi vakanditi aiwa dzokera mumba so some of the things we have to listen and respect yesi tiri vanhu tinokanganisa but pakagona munhuka kodai Louisa akanga asina kubatika panguva iyoyo dainanga tikusina saka bakando uya achiri kure nekuchinja ngarege kupusha vanhu kuti ndatochinja bvunza yamai nati ziso rake riri paFacebook ziso rake ari kuona kuti akadona saka zvimwe zvese zvaari kuita ipressure haasati achinja nyati ngaachinje unhu yesu vafadzi ake vangatuke vangaita sei handiti kana achinja tichaona kuna Joni mukadzi anofara anoonekwa sisinei mukadzi asingafara anoonekwa we notice lot of things kunyanya ati but vanhu takanga kusinai kwanisa kuzvitaura but sezvo zvaiye papublic vanhu musaneti vana sisinoela ndiri vanangoona pane era aidha vari kuzvida vanhu havasi kuzvida taurai ndo basa renyu ndo basa rangu inini nditori mai ndichatomira samai pane pasocial media tichitongozomiri pane zvinhu zviri toxic tichinyarara tichiita makuhwa tichifara zvemakuhwa inini I'm a mother sinotomira kune vasingandizivika vaya vakuti vaedza vanhu muri kujoka zvenyu pano nyaya dzevanhu ndichadziita as long as dziri kusevha vamwe vanhu ndine vanawo vechidiki vakapinda ma-early marriages pano padiaries saka ndinotozvitaura platform yenyu sisineni iri kubatira vanhu vakawanda tine matestimony akawanda pari kudanwa nahealth muri kupindira mwana health tinayo praise tiziye pari kumba saka nyati arikuda kupusha vanhu kuti nyaya dzake dzisataurwe but you as a mother me as a mother handina platform but iko kwenyu ndo kwatinenge tiri tichitsigira zvatiri kuona zvakashata rambai makatsika sisinei asingade ngaende kwaanoda vanoita unhu hwavo vari ikoko iriruza ndongomberera maoko sisinei kudai zvakaonekwa soko makasevha eso yakanga yakuda kuzviuraya papo pandirwadza ndachendangu. Thank you very much guys. Macalls ari kuwanda saka 2 minutes pamunhu anti ngatitei 2 minutes vanhu vese vari kufona I'll call you back anditika kana ukabhaza ukwanisi kupinda I'll call you back don't worry I'll call you back anditika saka ndichange ndichifona ndichidzosera macalls kwaari kubva 2 minutes pamunhu because macalls achawandisa. Hello caller 2 minutes then you start now and 81. Hello Sisimeli hai ndabatikana pana mainyati pavatanga kuzvibhema ndopandaona kuti abuse yacho yaingerera zvakanyanya because chero ukataisa gift ambopiwa chance yekunzi saka unoda kuti kudii kune mukadzi wako atadza kana kuapologize saka unoona kuti una stiki wake ka utori serious than we thought because dai angari munhu ari hambuka dai akumbirawo kana ruregerero but kana atotadza saka iya mainyati dai vari mumwe vabuda pachena vabatsirika. Right. Thank you very much caller. Thank you. Right. I'm returning my calls and you guys. Return my calls and you saka musaramba muchifona. I'm returning my calls and you message. Did not return my calls because bakawandisa 2 minutes. Hello caller. 2 minutes and you right in. How are you? Good, and how are you caller? I'm fine, thank you. That's first of all, Louisa was a good whistleblower because she helped this girl. And two, this boy, Anoda Rubatsiro, he's very young, he's arrogant, anama morals,
haana discipline. And Joy, if she keeps hiding things, achafira pa marriage, because now she won't say much because she's been threatened. That's why she couldn't say much. She was scared, the way she was looking at Nyati, the way Nyati was talking a lot instead of answering for herself. Zvaratidza kuti pane ka pre-warning kuti ukasvika ikoko uchitaura zvinhu uchaona. And nyaya yekuti Nyati is the breadwinner. So obviously chero mai vamanyati maybe vamuonesha kuti usasvike ikoko uchipfumura zvinhu. It's said even pakuti if she goes private anogona kusataura zvinhu zvakawanda because she hid nyaya yekurohwa, she hid nyaya yekuti vana vari kuwitnessa that abuse. That's why mwana akazobuda achitaura zvaakataura. That is a very very sensitive issue. And again I think pakakanganisika pekuti Dr. Choga and Tete Tilda, they should have discussed first. Akaoneswa zvinhu zvese vauya nemapoints ekuti toda kudiscussa this so that they didn't have to waste time listening to Nyati lying and listening to my Nyati lying kuti aiwa tinoziva zvakadai nezvakadai ko izvi muri kuti chii, because it looked as if they were now like clueless. Yes, Tete Tilda kept trying to bring up the things, but obviously it's things that were disclosed by Louisa. And in Hangu, 100% I stand with Louisa because she helped a girl child. It's part of social media, that's what it is. And at the end of the day, yes, she apologized maybe for that, but I think she helped this girl because I feel Mkati. But again, this girl wanted these things to come out because when she was looking for the post account, yes. So why now is she looking to blame Louisa instead of saying thank you, you helped me, although maybe she can't say that, Paula. She can't say that because she was told kuti azviiti kutaura izvozvo. Chimwe chinhu ndechekuti Louisa ine handimblame pakutsamwa ndepekuti akange akunzi ari kunyepa. So she was defending herself. So by doing that, we understand, yes, there's a point where maybe she needs to stop. But at the end of the day, she had to defend the brand as well. But now they are saying I'm lying. And Joy asade kunyepera kuti she was forced to talk to Louisa. Aitaura achigurisa kuchema. These are problems. We run to people. We tell people so that we are looking for help. We are looking for solace. We are looking for comfort. So she must not. She's very, very young. Yes, and we know how these things go. You get oppressed. And we say pambiri empowerment pambiri. Kudzidzisana kuti vanhu tigare sei tizive marights edu nekuti tofanira kurarama sei, because at the end of the day it's she doesn't need kuti anzi she's a good girl ari kuteerera murume iye achiabhuzwa. And nyaya yemabata esubmission, people need to learn about submission and understand that submission comes with love and respect from both parties. It's not just submission to the husband, it's submission to the wife as well. So I think people need to be well educated on those things, not zvazvataitiswa kudhara zvokuti we are isusu vakadzi ndisitiri kupiwa training yekuti garaiso. What about the guys? Let's go back and correct all those things, then we will have healthy marriages. And zvamataura zvanamama zara zvokuti musapindire panyaya dzevana kuti you want to control how the family marriages run. Thank you very much. Thank you very much, Kola. I appreciate your time. Okay, bye-bye. Thanks. All right. And makoza chakawanza saka ndoda kuti tikate 2 minutes guys kuti tikwanise kuti tipinze uvamu. Allo Kola, 2 minutes muri sei? Mushe. Ndakambokupa background yangu. Inini basa rangu rotanga menes ndibva ndazoita law and I did psychology. Ndokomenda panyaya yaGilbert panyaya yekuti I stand with Louisa and I stand with you. Kana yanetsesesa sisimela I always contact you. Ndipe nyaya especially kubva pachipepa chake chakatumira Louisa because nyaya yekwatete Tilda yatibata tese kuti ada kutoronge mapenzi kunge tisina kukwana. Mwana waya musikana mwana mudiki asina kokutizira. I'm here sisimeli, I'll take over and we use another route yekuti Dilena Gilbert atsikame aite semunhu.
we've dealt with these cases. This case, I can deal with it. Louisa Anondibata, we start from his paper, we deal with the teaching us some exposure. If he thinks he's smarter than everyone else, because Manoya Ankurwa's situation here, Joy is too young, she's not understanding what she's doing right now, but we are here to keep helping her. Right. The thing is, like, we are not here to tiwa punishment. Cannot tiwa mesere Gilbert. Because remember, this is a couple kudanana. And it's for now, we give them that benefit of the doubt. But it will always come out. Because right now, kutiti takuno fixana na Gilbert. Takuita ungetula kuparaza marriage evana. Of which that's not our agenda. Our agenda is kuti Gilbert nga chinje. Tunakuona Joy are happy. And Joy anoshanda. Gilbert is not the breadwinner. Joy na she's part of the breadwinner. Because kuti mari itwe Joy anoshanda animaona. So atidi kuti tite zokuti tinga zapinda munyadzi vana kudini no zokuti tiva disturb but tikuti ngavana ngavagara zvakanaka tichaita tirambe tiri marriage ini chekuti vagare zvakanaka. Yeah, what I'm just saying is kana zvaramba waiye. No, that's fine, Kona. That's fine. Thank you very much. Yes. Ya Louisa, ya don't worry. Hapana nyaya papa. Takatoiona kuti hapana nyaya, hapana chinhu paya. All right, thanks. Zvakanaka kuita maloya anopindira. Saizo zvani munoona. Iloya ndiri kuti kana zvanesa nyaya yemapepa iyoyo ngaichiuya tiitore isusu. Andiwana because chokwadi tatozochiwana. Andiwana. But anyway, mubereki anenge achirwadziwa. Mubereki anenge achirwadziwa. Hello, Kola, 2 minutes. Hello? Yes. Sure. Indada ngoti zvangu kuna Joyika. This is the time yokuti it's a wake up call. She now has to open her eyes. She should empower herself. Zviyazvoti ndaimutrasta nekanhu kese. Now akufana kuziva kuti only God can be trusted 100%. A human being can change anytime. So she should empower herself. Have something. Basarema ukusha mataura zviya. That's the way to go. Otherwise, anofa achingomberera mari yeGilbert. Thank you. Thank you very much, Kola. Thank you. Right. Hello, Kola. Hello, Sitzmeli. Yes, Kola. Inini ndoda kungokomenta kuti one tazviona zvaise mamwe mapoints ese mataura neari kutaurwa nevamwe vadare. Asi imwe point yandoda kutaura we've been commenting kuti Joy ngaite course, Joy ngaite course. Anoita sei course achitsimbirirwa. Mari yacho haasi kupiwa. Anoiwana kupe mari yekuitisa course. Joy agara nechipo chake chekuruka kare. But nokuda kwokuti mumba yavo mune vanhu vane utyiri, vabereki nafanda. Ndo vari kuita kuti Joy asasumukire. By now, nemari ine vana vaye vaisismeli. Joy pamwe adi atove kana nesaloni nokuti munhu agara anoruka nechekare. Andimugona. Facebook iri side haso but kunze ukachitozviitira zvinhu zvake zvokuti azvisimudzire iye but because akaiswa mweya wokuti iye haafanirwi kutaura anything, haafanirwi kuita anything, anofanirwa kungomirira kamukono ketsamba rafuta namai vake fanda. Hapana chaanokwanisa kuita. Chero akada kusumudza musoro then oenda even kuvabereki vake. Chero akada kuti mama nhasi ndaitwa zvakati tete kana kuti ana chiudza kuvabereki vake kusaidi kuvabereki. Hapana munhu ari kumunzwa because vanenge vachiti mukwasha ari kutichengeta. Makaona mazuva iyaye kwakabuda imba iyaye vainzi vakavakira vana tezva hanzvadzi dzanyati dzichibuda dziri mudust. Imba iyaye yakavakwa nanyati nemukadzi wake handiti. Asi nhasi unoyu akati ndakuda kusiya murume vanomuti takavakirwa imba nemwana wevari. Ndosaka ndandichitaura pano ndichibata zvese nevabereki. Ndosaka ndataura ndichibata kwese because the truth is live iyo iri topisa they know vanogona vakatitarisa. Ndosaka ndabata kwese. Nokuti kutaura chokwadi kuvabereki kwachona futi ari kutsimbiro notaura kuti mukwasha akatiitira chakati. Nokuti vana vakaita zvinhu fast zvokupisa zveshe zvokuti mukwasha haana kuitira ichinhu vabereki vaJoy. Joy anoshanda kuita maskitsi achimurisa bhurubha zvaakaita musi unouzvi achidai ndokushanda kwacho. So imba yamakavakirwa nemwana wenyu naJoy because ndiye face wepage. Saka bvisai mentality kuti takavakirwa nemukwasha, makavakirwa nemwana wenyu. True, but havasi kuzviona ndo narcissism yacho inotaurwa iyoyo kuti vanobhilivha izvozvo zvavari kungoona zvongoti mukwasha ndiye chakati mukwasha ndiye chakati vachikangana kuti nhasi upenyu hwanhasi even mukadzi I can do things kudarika murume. Ndatenda hangu sisimeli. Thank you very much, Kola. Thank you.
Kaiti makosa chakawanisa kaiti tevedzi makosa. Hello, caller. Sorry. Yes, it's all right. 2 minutes. All right. Sismeli inini Joy andimblame. At the same time don't blame. Kana une murume abuse Sismeli unokumbira ruregero pazvinhu zvese zvausinombobvira wakatadza. Inini I've been there. After ndatozosiyana nababa kwangu ndakatozoona psychology ndatoendeswa kunoona psychology nemurungu. Unongochimokumbira sori akaenda kubhawa akadzoka manheru ukamubvunza wotorohwa. Mangwana mugona mutigadziriswa nefamily. Ivo ndonototaiwa sori ndini ndakaoverreact. Joy ari kutoda vanhu vanobatira kuti marriage yake kuti iye atange kufunga. Otherwise for now chero tikataura chii kana chika. Kana uri mumarriage mekuti unenge uchiabuswa unoona kunge iwe ndiwori wrong all the time. Maita basi. Thank you very much, caller. Thank you. I like so makola zarunyatsokuya nemapoints avo chaiwo tichinda mberi takadaro because munhu anopenga uya anotaura kwasina kusora kwaye manzi musiye imba anzasiye imba pano ndiani asi unopfeka zvenzeve kai unopfeka zvenzeve zvisingadzwi wazviwanepi zvakutaura izvozvo ndimana anofamba achitaura zvezvo unyemba ini wazviwanepi zvakutaura Hello, caller. Hello, Smith. Yes, caller. Ini nangu tusenzi dzangu pana Joy. Ndona kuti kunonzi kusaidira wabereki wake also wari kumuregerera. I'm sure kuti wari kungoti sinze mukwasha ane mari gara uriko kumarriage mwanangu because kuna wabereki wakatodaro watori neudyiri vagara vatongori neudyiri. Zvokutoti wanenge wachingotifirako chaiko. As long as iwo wari kuwana zvari kuwana ende ndo zvinoita munhu anoabhusa vanhu. Munhu ari kuabhusa kuhama dzako anenge achiplay imwe role yekuti hama dzako hadzizvioni manje kuti uri kuabhusa. Saka munhu anonzi Joy iyoyo ari kutoda help. She needs help imwe yekutoda zvekutodaro. Right. Because ari kutsvaka kumba kwavo kwaakaroorwa zvese aenda pakati ari one. Right. Thank you very much, caller. Thank you. Okay. Right. Pana umwe vari kufona apa tunzi. Hello. Hello, caller. 2 minutes. Taurai fast. Okay. Inini ndoda kungotaura kuti izvoni taona semaonero akasiyana but ini ndaona kuti vataura zvanga zviri pakati pemwoyo wavo. So vakuchimirira kuti vaitwe counseling afterwards. Maonero angu Joy, she's fear. Haasi kutaura exactly zviri kubva pakati pemwoyo wake. She's controlling herself. Gilbert West. Haatorina kana remorse zvake zvachose. But after counseling pavanzi naTete Tudor vachazenge vakuenda kuvabereki. I think zvichabatsira kuti vese vawane help yakakwana because apapa tirongotaura hedu sevanhu vaziya nyaya but afterwards vakazoita live after counseling I think zvinobuda zvakanaka. Ndo maonero angu. Right. Thank you very much, caller. Thank you. Right. Makosa chakaita kusangana kukurashana chaiko. Vanhu musarambe muchifona kana mabhaza ini ndinokufonera back. Maingara muchifona ipi ndikaenda inita engaged. Oh. Pando dropa ini abva phone. Hello, caller. Hello. Yes, caller. Taura it in the first 2 minutes. Tiripo makadi. Simeli tine nyaya yedu panapa tinayo. Nyaya.
hatina sisi vedu vatisingaoni vakaenda vachinoona boyfriend yavo kueast london tiri murustenburg isusu. Saka vaenda kunoona boyfriend yavo, foni yakadzima musi wakasvika. Pamwe after 5 days boyfriend yandobva yatiudza kutoti akaita accident ari kuchipatara repakoma. Chitisendera mapiki haasi kuda kusenda mapiki iwawo. Ora tichiti atiza accident yacho tikara tichipatara paari tanzi chipatara paangaisiyo abvisiyo ava kune chimwe chipatara. Mwedzi watokwana tatobatamo mwedzi wechitunu haasi kuda kutiudza kuti munhu aripi. Apa akutopa pressure munini wake kuti wochikwira uye kuno kundokwira sei pasina mapiki pasina zvatiri kuona kuti munhu aripi. Haasi kuda mukomana uyu. Ari kuti munini wake ngaasende hembe sharp nemucheka yemusikana uyu anganeti ane mudzimu nemucheka yemusikana uyu kune kwatakaenda. Ko makaenda nguvai kwamakaenda yemusikana akasvika kaita accident musi wakasvika. Makaenda nguva ikoko kumwana dzacho. Hembe sharuda kudzidii mindiro ipapa haisi kubuda saka hatichazivi kuti todii. Alright. Makanga zaiti mafona panguva isiriyo papa chitaugwa imwe nyaya matokangasa nyaya but zvisinei chamunoita iko zvino zvimimi chikwirai neumwe munhu moenda ikoko mosvikira kumapurisa nenyaya yenyu. Moenda kupolice station nenyaya yenyu munotsanangura nyaya yenyu muri police musati kuti hatina mapepa musungwi kana muri police station munhu anoripota asungwi. Mutemo wacho utori mutemo monosvikotaura nyaya yense zvairi mapurisa okutorai oenda nemi pane mukomana iye kana tivotsvaga bata mukomana iyeyo then motangira ipapo. Nyaya yacho manje yakaitika sisimedi ndeyekuti hama dzemukomana uyu dzakudzoka dzichiti kwai mukomana akafurwa nezviro akafa ende afa kudero pawanikwa plastic rine mutumbi womunhu akatoora. Apa kunenge pakutovanza mukomana uyu manje kuti asazikanwa. Chero akaufa nezuro hazvina basa hama dzitsonga dzingokudzai kuti kupi mongoenda kupolice station still mapurisa ndiwo anotosobva nyaya yese iyoyi kutodarika sisimeli vari kuuk. Saka imi mukatokwira mukaenda kupa handi mune vamutaura navo titiudzwai kuti titiudzaiwo kuti kupi tiye kuzochema kuzobata maoko handika mochisumuka moenda kana kuti wondibata after this nyaya tochitangira ipapo ndapedza iyo yana jeozouya. Ehe. Nichaguna mmoja alikuwa na mapapi. Hello Kola? Hello. Yes Kola. Chaura iti Kola 2 minutes. Sisime ndadangokumbira kuti Gilbert yakwanisa kuva munhu ari humble. Arega kuzvitutumadza. Ora itiri bo fone yenyu kuti anoizi Kola kumasuri. Fone yenyu kuti anoizi. Oyanga achikumbira kuti Gilbert arega kuva munhu akazvitutumadza. Aiwa tazvinzwa Kola. Avo munhu ari humble nabatsirike. Yes. Ndizvozvo. Kuti basa ravari kuita ndimwari akatova saka ngaatungamidze Mwari ngaasataura Mwari nemuromo but ngaaite maactions pazvinhu zvake zviri zvaanoita. Yake igogona kukondinya mberi noita basa. Alright, thank you very much Kola. Thank you. Right. Vane nyaya iri serious zvavo but havangadzodisturbika nyaya dzokutaugwa nevamwe vanhu. Handiti inyaya iri serious tinongovabata after this totanga toita toenda mberi neyavo but zvazvino pane iyi ndo iri kumbotaurwa handiti. Hello Kola? Mushe kanjani? Mushe. Right. Ndichida kukomentawo panyaya Gilbert arwadza especially vanhu vakadzi vazhinji because varume vazhinji ndo zvavanoita kuti munotanga muchibva muchibetserana kushanda kubva muri kuzasi then munhu pamunotanga kuti maakuonekera zviri nani munhu akuona sokunge maybe pamwe hausisiri klasi yake zvinorwadza. Ndanyatsofila peni yaJoyi patani yachema paya ndanyatsobatikana kuti you could see that kuti ane imwe pain iri mukati but nokuda kuti azivati ari paplatform abva atadza kunyatsokuexpress ake mafeelings ake but it's fine. I hope kuti pavachazoenda kuseri achakwanisa kubatsirwa. I hope kuti tete vachakwanisa kugadzirisa like maproblems avo ese vakwanisa kuita sei kugarisana. Then panyaya yekurohwa aramba ati hanzi handirohwe. That was like ndanyatsomublema kuti why ari kuramba
maybe kuda aramba kutaura because ari paplatform, but I hope kuti achazokwanisa kuzotaura kana kuri kwokuti anorohwa zveshuwo. I hope kuti aiwa audio makamanzwa ingawani achitotaura wani kuti ndakaviwa ndarohwa ndadai makamanzwa iye nevoice rake wani nhasi wozoramba kuti handirohwi. So I hope kuti pavachazoitawo maprivates avo achazokwanisa kuzozvitaura akwanise kubatsirika, otherwise achagara achirohwa. Ndo chokwadi. Chechi 3 ndiri kukumbirawo kuti Vandergriep ngaabude muimba yevana. Imba yayo yakavakirwa vana, noti iye Vandergriep kwaianga agara asina musha wake here. Kushopa anenge achitsvake, kuimba yevana ari kutsvake. Vandergriep ngaadzokere. Unoona kuti family yese iri kushopa kubva kuna baba kuhazvanzi kuna mai vari kutsvake. Joy haana kana pekufemera. What is that like? Mamwe mafamilies achinopiwa kuroorwa ka. Oh my god. Dei kuchidza vana kuvakirwa yavo beta. Dei kuchidza pana pota inguti ava vasati vavaka vachigara kwamwene. Vakavakirwa yavo yavanayo vakomana. Vari kutokusiya vachida imba yevana. Avakutogara imomo. Aiwa mai vayanga vabude muzvinhu zvevana. Zvakaoma. Ndachida kutaura zvimele maita basa. Thank you very much Kola. Haya pakaipa. Zvinhu zvacho. Amen. Right. Hapasina vamwe kwavari kufona. Kana pasina titrai kubatsira uyu wekept wengi uyu kwemhonduku. Tione kuti tingavabatsira sei. Saka guys ndizvozvo ini ndichiri kungora manichingodzokorodza pakungoti veriweka. Zvokwadi vana ava. I just pray munamato vedu vari kunamata ngativaisewo pamunamato. Ngatisewo vana ava pamunamato guys. Honestly speaking, let's put these kids in our prayers too. Kuti Mwari vapindire vagare zvakanaka. Hello Kola. Kola hello. Kola. Hello Kola. Hello. Hello Kola. Listen. Mushika njani? Andiripo pane pataurwa naJoy, ndoda kutaura zvinhu bijana zvaataura. Ataura kuti pana sisi vandakada kuudza zvinhu mashure. Aita kublema kuti Louisa akamurekodha asingazivi, achinyepa kuti hanzi vaindirekodha. Iye aisa maaudio. Gama audio. Amona kuti anga achida kuedza kusvibisa Louisa by all means. Louisa akaita basa rakanaka stereki. Well done Louisa. Thumbs up to you Louisa. Dei pasina zvese. Yes Louisa. Ewe chibhodho reri kutoenda na Louisa nemaruva zvese. Good. Rosa akabatsira mwana yesingaiti. Akamubatsira angamukanda ake pasi pebhasi nhasi, but Louisa did play a good role pana Joy. Akamubatsira dai zvese izvi, dai Louisa asina kuzvibudisa. Nhasi dai zvese zvisipo izvi. Dai Joy pamakatofa musi waida unotenga mushonga pasina, tisina kutombozozviziva kuti ndo zvakaitika. All right. Thank you very much Kola. Thank you. Sharp. Yes. Hello Kola. Hello. Yes Kola. Yes, sisimahlumurisweni. Mushe kanjani? Mushe. Ndini ndaona sekunge nyaya iyi Gilbert nemukadzi wake vaigarira pasi kumba vasati vaenda kwatete Tilda, because atanga nekuzvipa mhosva iyi and machemere aanga achita ayanga achitoratidza zvakawanda. Gilbert is a narcissist. Joy ari kuda help. Ndiri kufara hangu kuti tete Tilda vachazogadzirisa havo kumashure. Vachataura navo kuseri. Mwana uyu ari kutoda help chaiyo. Zvabva zvakatorongwa nekuti Gilbert ari kuona kuti maybe mari dzake dzadonha nekuti vanhu vake paFacebook vashoma. Saka ada kutongozvichenesa, saka akatoudza Joy kuti itoita kunge ndiwe iwewe wakakonzeresa kuti ndibude mumba. Yeti kutsamwa kuri kutaurwa naJoy kuti ndaimudhura. Haungomuke wakamudhura. Pane something zvinenge zvichiitika. Ndo zvandiri kufunga zvangu ndatenda. Right. Thank you very much Kola maita basa. Right.
achadairi phone zvanaita mufone right. So guys, I think ivesonga yotaura mataura ndi wesangane chekutaura panyaya iyi mataura regai ndidzokorodze zvakare munyatsokupa hwitisa kune vaenzi vasiri vepano vaya vafura nepano vaya vekuti enyaya dzevanhu isusu tisitori vana mai vacho pasocial media. And if we see something chiri wrong, we will not keep quiet because mchaya mchitanze toda nyaya dzevanga rotetuka. We will keep on talking because panenge pachitongo kanganisika iritongo taura lokola tiri kuchidzwa taura yeni. Alright, chekutanga I'm very disappointed na Dr. Choga. Mabatiro vanoita vamwe varume mabhachi asiro vavaita kuna Nyati kana kuti vanga vachiti socialite here kana kuti chii saka vachitongeka kunyengerera chero zvazvo vanga asina kuziva kuti ndo zvazvichiitika kumashure asi mataurirwo aitwa nyaya vangadai vavatobata mapoints ekudhara. Saka I'm very disappointed na Dr. Choga. Chechituma Tete Tilda, thumbs up to her. She tried by all means kuti nyaya dzese dzibude pachena. Vakabata chino takanzwa chekuti vati doctor vanga vachingodzikanda pasi vachita kunge vari kunyengerera kunge vari kudi. Saka doctor vachidisappoint. Asi Tete vane imwe knowledge iri pamusoro yandafarira, vane ruzivo rwakanyanyisa rwandaona pavari zvekuti vatozoona kuti nyaya iyi panapaka haisi kutosorovheka beta tiite kumashure nekuti doctor hapana zvavanga vachiita. Right. Thank you. Thank you very much, Kola. Thank you. All right. Bye-bye. Right. And mine's okay. Right. All right, guys. Takupinda tachipedza ni vanhu vese mataura ka zvamamuchida kutaura handiti mataura ka. Hello Kola. Hello Sisneli Magadi. Mushe muri sei? Mushe. Inini ndoda kungotaura pana Joy ndiri kuona kunge anika kukanganisika kaanako zvekuti tikaramba takatarisa achiramba ari mazviri akashaya counseling achatopinda kana depression. Because pane pabvunza Tete Tilda vachiti zvoni isitoziya madzimai ariwo anorana finances, baba vachitouya vachitoti ko mafinances ari kufamba sei. Iwo urimo here mukati memafinances? Vati ndinenge ndirimo mukati memafinances. But zvikanzi alright, saka kana urimo mukati memafinances saka sei usina kuzoziva kuti mari yakadyiwa sei. Ndopaakazoti paazongoti inini ndinozongotora foni ndoita maskits, ndapedza kuita maskits ndoenda kuita bhizi nevana. Haasi kukwanisa kuenda pamubvunzo chaiwo waanenge achibvunzwa. Saka tikuona kuti pamberi apo pachanetsa. Joy akaramba achigara akaviga zvinhu zvake muhana make achapedzisira aita depression. I think ndo zvanoda ngoshare chete. Right. Thank you very much Kola. Thank you. Yeah, nyaya yacho tatoti yapera todai yotanga zvomwe mafona futi chidzosera makosi. Hello Kola. Yes, Ismail. Ini ndangofonera kuti ndoblema ma-advisors. Mamwe ma-advisors vanoita vasinganyatsomubata zvakanaka Nyati. They need kutaura naye kana vachimutsiura ngavamutsiure zveshuwa. Ngavarege kuita zvekuita vachimunyebera vachimunyengerera. Because ndo zviri kukonzesa kuti asvike pazvasvika nhasi apa. Vanonyebera kunge vari kumuadvisa vachimupa marong advices vasingamudzi chokwadi. Yes, ngavamudze chokwadi. Hazvina basa kuti chii kana kuti chipa. Chokwadi chiripo ndechekuti this guy has been abusing mukadzi wezvo nguva yakareba. And vanofanira vachitozviziva, and some of the things vaitozvidzwa vachikunyarara. And now vanga vakutaura nyaya isiriyo instead of addressing. I'm so happy kuti vazoenda vega kwatete and vanhu vakuona the real truth, chokwadi chataita kuti chibude pachena. And it's now clear, vanhu vakuzvionera vega. Ndo zvataingochemera isusu, ndo zvataikupira furo kudai kutaura kwataita. I'm so happy about it. Thank you Sisman. Thank you Kola. Right. Chokwadi chaicho chisere. Right. Pane vamwe here. Makosa chanopera yawa. Hello Kola. Hello Sisman. Yes Kola. Aiwa Nyati ngamiswe Nyati.
Hello? tikuzwa. Alright, mukataiwa anyati ngamiswa. Because zvasingazende choti mafollowers ake tisu vakadzi. Ende zvese zvari kuita mainyati tinomu-unfollowa ngaamiswe vanhu vamwari. Kana pane vanhu vakuru ngavamutsiure nyati. Ane kuzvinzwa nyati, ane pride yakanyanya yakasangana neudofo, ngaazvigadzirise izvozvo, ndatendawo. Right, thank you very much Kola. Yeah, pakaipa. Hello Kola. Situmeli mirisei. Muche kumwana ari paprofile picture yako wari kuti rest wewe aita sei? Akaita stroke sisimeli mfungi 19 years. Mwana mdikiriki yei? Mfungi. Stroke? Stroke chaiyo mfungi but zvazvakasangana nazvo nenyaya dzemafamilies dzinoudza witchcraft adzo. But medically vakati stroke. Vazoshaya chekutaura. Angaoma mutezero. Akaingoti musoro sisimeli anoziva zviri kumafamilies vana hatiteererwi tokuchingoti musoro wangu uri kurwadza for long time months achingoti musoro achingoignora ndobva azongoti pachristmas pangu muromo wangu enda pasite nesiso parareya pamhanywa naye kuchipatara sisimeli pachristmas apa pangoita 3-4 days patonyarara. Shame. Ende yakanaka sei? Kufunge takarwadziwa. Right, taura yeni? Ndaida ngo yangu ni brutal point of view yangu ndakatarisa kuna mainyati handiti senyaya yechishona inonzi kana bhutsu yako kunyatsoshinya chaizvo muzobuda. So inini hangu for now ndomboti ngavambotsviramo because if you really need help there's no need for you to quote things kufaritsira saka for me inini hangu I'm sorry madiaries ndomboti ngavambotsviramo kana bhutsu yanyatso kuzorwadza vachabuda kana kuti vachaita action vachatsvaga help. Ndo hangu zvandada kungotaura. Thank you. All right, thank you very much Kola. Thank you. Pakaipa. Right. Saka guys, I think tataura regai titsvage uya titsvage musikana uya yambofona just Hello Kola. Yes Kola. Hello. Murukundiza. Tikukuzwa. Oh, alright. Ndoda kutaura panyanya tiyo iyi pazonzi natete kuti tichazotaura kuseri. Vanga vatoona umbishi wachona una nyati. Patochema mukadzi kana kumboisa uruoko uchikamfota mukadzi. Kutsikitsira kwanga achiratidza kuya for sure ndiri kutokuudzai kuti nyangwe akarairwa nomunhu akaita stage mukomana uya mubishi rudo charo pamukadzi wake haasisina. Tinotaura hedu kuti dzimba dzakakosha, munhu vana vanozokura vakadai, but chakakoshei iwe uchirarama uri muusungwa. For sure ukangozobuda kudai uchatoona kuti apa ndaitorarama upenyu huri rafu apa zvazvisingatoiti. Chandongokurudzira mainyati ndechekuti handizivi kuti vangaita muitirei kana vasina confidence dzekubuda sezvo isu sakadai. So imwe nguva unenge uri nherera usina chokutanga, usina plan yekuita, but semunhu atori neplatform inini hangu handizodi kuvanza kana kuti ndichivakiridza kuti imba ikutimba, asi kuti mai vayaka hapasisina rudo. Murume uya haasi kutomboda mukadzi uya, ndozvazviri zvazvona, ndozvandaitida hangu kungotaura. Right, thank you very much Kola. Maita basi. Alright guys, I think yanyati taipedza tongomirira kuona. Chandosache kutoti dzichangodzoka. Hadzina hadzoka dzaenda. Dzichadzoka regai timbotrai kunzwa uyu ari kuti vanhu vakadouraiwawo sisa. Zvakaoma asikana. Hello? Right, chinyatso kurondedzera nyaya yako manje zvakanyaka tinyatso kuiteerera. Watisisa kwaka wakaita boyfriend. Zvakaitika ndezvekuti anga ane boyfriend nogara kunonzi kuEast London andi ndobva amuti chikwira uye kunoko
ndobva aenda kuJoburg akanosangana nanasekuru vacho vakamukwidza akaenda. Sanasekuru vanasekuru vemukomana. Vanasekuru vemukomana. Alright. Ndobva vamukwidza akaenda. Musi waakasvika iwowo foni ndopayakabva yadzima. Hatina kuzokwanisa kuti tirambe tichitaura naye. Foni haichapindi. Tikati apa mufoni haina moto. After 5 days, akaenda musi wa 5 or 6 December. After 5 days, mukomana ndobva abudikira. Akabudikira kunani? Musikana akaita accident. Akabudikira kunani? Tichinda achitaura akuripota. Achiudzani? Apa anga kutoudza muningira wemusikana uyu straight. Muningira wemusikana anomuziva mukomana uyu? Mira ndibvunze kona. Musikana muningira wemusikana anomuziva? Mapiki tinawo. Uyu munino akava nambobvera vambosangana but vaingotaura vese. Alright. But mapiki emukomana tinawo. Alright. Zvikanzi musikana akaita accident. Tichinda kunoshopa grocery. Musi waakasvika. Ndo musi wakadi wakaita accident. Mukomana akazotaura after 5 days. Kuti sisi vako vari kuchipatara vari pakoma. Iwo chitokwira uye kuna sisi vako kunoko. Saka uyu ari pakati pekugadzirira atogadzira shoti mangwana ndomukachienda. Akazofona mukomana yabheki. Zvikanzi chirega kuuya achindwa chipatara. Andi uyu ndokurega kuenda kwake kwakaita. Ndobva tagara. Zvikanzi sisi vako yezvino wakukwanisa kutaura. Tikati iwo munhu anga ari pakoma akukwanisa kutaura pasina kana 2 weeks. Hazviiti. Chindisendera mapiki ari kuchipatara tione takakuvara sei. Mukomana ndobva tikatsika kati hazviiti kuti ndisende mapiki kuchipatara vasi kutendera. Tikati chipatara chipi chocho tisingatenderi kuti munhu atore atore mapiki. Andi ndechakaita sei chero ungava private ungava chinga nokuchipatara kana munhu asina hama. Vanotenda mapiki osecurity kuti kune hama dzemunhu akadai. Ko ichocho chipatara ndechakaita sei? Mukomana akaramba kusenda mapiki. Saka angakuisa pressure manje kumunina wake kuti iwo munini wacho chikwira uye kuno kusinisini chinga kubasa. Indobva ndamurambidza ngati usakwira usaenda pana zvikuitika apa. Ane nyaya. Okay, it's fine. Mukomana ndobva achiisa pressure kuti chitumira hembe dzake sharu. Ndikati hembe sharu kuna kwadziri kuenda ada kudzivii. Zvanzi kune kwatakaenda nasisi vako. Andi kune imwe kwai kune zvinoda kugadziriswa. Ngati vakaenda nguvai kun'anga kozvi yakasvika nekuita accident. Vaenda nguvai. Ngati pane evidence inoda kudzimiwa apa. Zvanzi chitumira nepetrol ngatisatumira hembe idzodzo. Tagara kuti amufonera bheki haufa. Zvikanzi chitumira micheka yasisi vako iri kudiwa ada kushandisiwa. Kunzi afana kuti hameno neshona timoti chisu nendere toti kutwasa andi kuzvemudzimu zvazvo. Ngati ako vanogomendera kumudzimu iye hama yake here. Anafana kunogadziriswa kumba. Chitumira zvinhu izvozvo. Ndobva ndati iwo murambire ngati ichikumba vakamira mapiki ekuchipatara. Vada kuona tichi ava sei. Kati aise audio. Zvikanzi hazviiti. Akaramba zvese. Chiita onyora iti foni yake. Tikwanisa uraiti kutaura pafoni pake. Zvanzi foni yakadzima. Ichiichaja uinde nayo kuchipatara. Paunonomona kuvisit ipapo. Chidi tikwanisa kuti kungova hedu voice. Mukomana haasi kuda zvese izvozvo. Mwedzi wakwana ngati manje plan kwaitwele. Tonoripota here kana kuti uyu ari kuhlana ari kuti manje kanoripota handina passport yangu yaka-overstay. Ngati but unopa wadi wazana. And okay, it's fine. Mukomana afoni. Akupa pressure uyu kuti iwo mangwana chochitokwira uye ngati usaenda. Uyu mukomana anenge auraya musikana. Iwe sinzi uchimupa pressure wakuda sisi vako. Newo uda kudi ada kukuita zvakaita sisi vako. Alright, ndobva tagara amubloka pamafoni ese. Hatisina access yokuti ataure naye. Ndobva abudikira futi neimwe namba iye yanga achishandisa uya kufonera bheki namba yaye akuchiti munhu wakutaura handisi kumuziva iwo ndiwa ani. But vambotaura vese before nenamba iyoyo. Inini ndini ningi mukomana akutaura neimwe close.
because haitombouri muxhosa futhi ndokuuzimu and ndobva ndati wosasamuitira hazvo chitaura naye mune zvakanaka naye manhamba iwawo adi umachengetedzi okay it's fine ari kuti manje apa akutaura nase ndobva aita ndobva tsvaga dzimwe nhamba nedzimwe hama dzake patitoko ndobva mubata vataura piwa nhamba dzasekuru vacho apiwa nhamba dzasekuru vacho uyai akati usataure kuti nhamba dzikabuda kwandiri kuna sekuru vacho akavanza akati nhamba ndadziona mubhukuchi rasisi vangu anga akanyora nhamba dzenyu pasi saka sekuru vacho akataura nezuro achirondedzera zvikanzi inini ndakamubvunza muzvikuru wangu kuti ari sechi musikana wako zvikanzi musikana wangu kune takabuda tichienda kurestaurant akabva asangana nevamwe vakomana vekuziva akabva aenda nevakomana vevavo nanhasi hatisi kuziva tichi ari kwatiri ari kutiudza statement rokuti uyu ari kuchipatara ari pakomba kuna sekuru vacho ari kutaura nestatement alright it's fine zuro vari kutaura nasekuru vacho nhasi sekuru vacho vakumuka futi vachiti kwai mukomana uyu afurwa nemapurisa akafa kudero pawanikwa plastiki kudhuze nepamba ipapo rine munhu mukati rakaora ndikati haukam zuro maitaura nese nhasi kwakubuda nyaya iyi kozi uyu mukomana akuiswa papesha zvinoita here izvozvo muninawo mukadzi uyo ari kupi nokuti ndiye watokwanisa kubvunza mubvunzo chaiyo like akambomuona here mukomana uyu anomuziva here ari kupi uyu ndinaye ine mukomana uyu ndotomuzivira pamapiki ndisati ndambomuona direct pafoni ichitaura naye pafoni zvine mavidhio call so sisi wako vakabhengi vasangana naye before here before vaenda kunomuona vaisanganira kwasekuru vacho kuJoburg. Saka sekuru ava vakura sei? Vatokura, mapika acho ndinawo futi asekuru. Ko ivo sisi wako ane makore mangani? Ane 34. 34 years. Ko mukomana uyu? Mukomana ndisi kuziva kuti ane makore mangani. Saka namba yesekuru handi mati munayo? Ndipei namba yesekuru iyoyo. Musikana anonzani? Tembeli Lempofu. Tembeli Lempofu. Ko mukomana ucho anonzani? Nkosikona Nyoni. Ora ndisendere namba dzesekuru vandimbotaura navo mumbodone papa nditaure navo tona. Alright. Tembeli Lempofu anonzi Tembeli Lempofu. Tembeli. Alright, tiribo. Ndipei namba izvozvo mumbodona tona. Alright. Kazvakaoma panogona kuita case of murder kapa. Pakaipa. Havana data. Varikudaira but havana data. There is the problem. Havana data. Kundai uya havana data. Sabona buti unjani malume. Kundai uya havana data.
Kundaikwira toni uvafonere ndikadupe namba havana data because vatodaira haisi kupinda. Vatodaira nemameseji zvimameseji hatizvitiizvi. Unjani ngikhuluma nobani kanti mbani umfonela bakithi? Ukhuluma no-anti wakaThembelihle. Ukhuluma lo-anti wakaThembelihle linjani? Ngicela ukubuza ukuthi umzukulu wami uphi kanti? Ngiyamdinga umzukulu wami and ngiyazwa ukuthi akauya kwaMuri ndima akazomkhwidza akwenda kumkhomana wakhe uko. So I want to understand where my niece is. Where is my niece? I'm looking for my niece. Kwa ndiyala kundifonera naye vakiti ndiyala kundifonera vakiti vokuita sei tikuda Thembelihle apa kundaide yanga acheta ngofona mira ukavafonera manje kavanobva vatoziva kuti toda kuti titenge zvinhu zvakangwara usavafonere munachi chimbomira mira Varikuisa audio. Mira nditangenda kuti ndatengere airtime tifone. Tinzo kuti vari kuti kudi. Na vakiti kuita sei. Vakiti tichitsvaga munhu panapa kutoto vakiti. Vakiti panguva ino zvinoshanda here izvozvo. Hai. Vakiti inoshanda panguva ino. Hauzoti mina kufonera ndiani ngotani kuti ubani ungifonela vakiti. Vakiti vekuita sei vakiti panguva ino tikutsvaga munhu. Tukuzigwa audio chero gaitimirire audio tichingotungwa. Unikis. We born. Okay mama ngiyakuzwa. Ngicela mama okokuqala ungixolele kulokho. Mama ngicela ukhulume nami kahle. Okokuqala mama ngicela ungangijahi inzima. Ngiyakucela mama. Ngiyakucela umzukulu wakho angithi. Kodwa mina angiyena unkosi. Angiyena unkosi mina. Ngiyicela kimi lize ngendlela eright. Ukuze sikwazi ukuthi sikhulumisane ngendlela eright. Kodwa maliza ngeattitude liza ngendlela yokuthi limfaka ipressure entweni engayazi ukuthi wena umntanakho uhambe wamithisa next door it's not your problem iproblem yomntanakho nxa emithise next door kufanele makuthiwa uyahlawula or uyabotshiswa ubotshiswa yena hayi wena so mina ngicela uze kahle kimi ukhulume kahle hayi ngaleyo ndlela ngoba manje mina ngisenhlungwini umzukulu wami naloyo okaThembelihle or ngithembe bani utshonile izolo unkosi so ngicela please nize kahle angazi lutho mina angihlale Eastern Cape mina ngihlale eJoburg lo muntu wagibe Athi ndambo mtuka iswa tinambo mtuka wanti athi ukuthi vakiti wani tinambo mtuka iswa ngicela mina ubuze usisi wakhe lo ukuthi iyashanze Eastern Cape wamtshela yini ukuthi ufikile Eastern Cape
wamtshela yini ukuthi ufikile e-Eastern Cape noma kafikanga yini e-Eastern Cape. Ngicela mina lingangilwisi futhi nxa lifuna sizwane ngokukhuluma ngendlela e-right. Malume angazi ukuthi mina ngakwenza irafo kuphi. Mina ngazama ukufonela wena waphendula ukuthi ubani ungifonelelayo bakithi. So ngamangala nani ukuthi hawu kanti ukhuluma kanjani sonke sisebuhlunguni because mina vele umzukulu wami sekuphela inyanga ngingazi ukuthi ukuphi sizwa nje ukuthi hayi uhambe ku boyfriend yakhe. And from what I know I was told ukuthi she came to you and wena wamunceda ukuthi ahambe ku boyfriend yakhe. Mina thina zange vele sikunikeza icala wena because we don't know ukuthi kwenzakalani lapho. Mina ngidinga umzukulu wami ngamangala vele ngazwa vele inkulumo yakho vele impendulo yakho Kimi. That's why ngathi mina ngifuna nje ukuwazi ngemzukulu wami. So ngiyazama ukuthi ngikufonele ngibona ukuthi kumbe hawuna airtime. Ngicela ukubuza ukuthi usebenzisa i-network ipi so that ngikuthumele i-airtime mina siwazi ukukhuluma kahle because indaba le i-confusing ihlangane vele kule confusion eningi lapha. Ngifuna ukuthi ngizwisise mina vele antu vele uyabona ukuthi mina ngikho lapho vele eAfrica. So ngifuna uku-understand because khona manje ngifuna ukuqhatsha ama-private investigators but anginayo i-full story. Ngifuna ukuthi ngizwe nawe ukuthi kuyenzakalani. Nawe sewuyangitshela ukuthi naye uNkosi sekashonile ushone njani. Ngiyamangala. Ngicela ukuthi ungitshele ukuthi usebenzise i-network ipi ngikuthumele i-airtime. Ma ukuthi uyasizwa ukuthi mina vele ngibe ngikuphindule irafu ngiyaxolisa malume wami ngiyaxolisa mina ngizange ngize lapha ukuthi ngilwe nawe. Ngifuna ukwazi nje ukuthi kwenzakalani umzukulu wami ukuphi. Ngicela ungitshele i-network yakho ukuthi usebenzisa i-Vodacom, i-MTN, ihini ngikuthumele i-airtime and then sikwazi ukukhuluma kahle ngefoni. Davuna devere guys. Icho Davuna guys. Ndagona ere devele people. Ndagona ere devele people. Mandi wakati mukudiwa ere. Mandi wa ere guys. Davuna chikoluma. Ngikhulumile isindebele. Ikhulumile. Ha. Umzukulu wami. Bakithi. Bakithi lingangenzi njalo guys. Ngikhulumile mina. Haya. Ndagona ka. Yeah. Gayithinzwe. Ngizamile ka? Ndakhuluma. Ugogo khulumile. Ngizamile bakithi bathu. Gayithimile niki. Munhu kudugwa kadugwa parutonzi pane anzi vatosenda police station anzi Tsolo police station. Vamene ya forward. Fani Madumbe kwanza uyakuruma Fani Madumbe Fani Madumbe kunonzo uyakhuluma kwete uyakuruma kutarashona pachidevele ere Fani Madumbe ayi wakati ukumbira andisukuda information saka tifa kuzvinini pisako tikukumbira sukuda information uzambukile lo mnyaka sisamelile umalume ukuthi aphendule vele umalume simelile umalume ukuthi aphendule uyaphendula manje simelele i-audio ukuthi umalume akwazi ukuphendula Tichata phone guys pane munhu anogona kunditarisira here ari ku South Africa inonzi Tsolo police station phone number ku Tsolo police station pane anokwanisa kutsvaga pa internet Tsolo police station yeku Eastern Cape nditsvagire Tsolo Eastern Cape ndokunogara
Eastern Cape ndokunogara ana chidhamdhamka. Chidhamdhamka angu yetu mtumezvi. Chidhamdhamka uye matosumuka izvozvi yei kuti mukline. Munovata shame. Cleaner imba mangu muite kuclean kutsvara tutangane kumatoilet chaiko. Hey, anosikana vatasvika nguva inoi. Regaiti ntiningiri. Regaiti vapindure tinzwe. Vari kuisa audio regaiti tinzwe. Ya tichagirewo Pamela Sambo tichagirewo anzi Tsolo police station. Ndiyo ere. Okay. Kunda itora namba hii. Tora namba kuTsolo police station ya Nyorwa. Tora namba hii police station. Wangu wakupota Elizabeth, alright. Nanda kungati ku Eastern Cape. She does Indian. Saka mimi muri kuda kuti ndiku translate issue. You guys don't do that. Download Odola. Kungwanisa ndavaona ere muningikiri muma comments umu. Download Odola guys, download Odola and yeah, download Odola. And more vama download Odola ya motumira mari kumusha, zero charges kutumira mari kumusha. And also pesa pano gochisa 50 pounds, 50 kutumira 50 pounds yako ku Zimbabwe and iti unova wapiwa 10 pounds gold reiswa ma account mako and then 10 pounds kana reiswa ma account mako and then waiter say uchengeta mari yako in gold kana wakuda kushandisa mari yako uchinja mari yako woisa utengesa gold area haimo that gold enough to fluctuate rinokurachizika then over madini uva madaro ndavaona munhu ngimu saka ndakungotaurawo zvengi ndavaona imo mupamuri papa mukati muma comments ndavaona right so iyo ndio namba yacho iyo alright manje ndeipi 054 alright ndoda munhu anozokwira apa ari kuSouth Africa anokwira apa live ofona ku police station uko indotaura nemapurisa please ndoda munhu anozokwira pa live indofona ndotaura nemapurisa atinzwe kuti information ndeyechokwadi here. Nyakuzwa mambo. Mina ngisebenzisa iVodacom. Kodwa okwamanje ifoni yami iyakweleta imali eclose 100 rand. Yakweleta imali eclose 100 rand. So uma ungafaka noma imali i-airtime vele i-airtime iVodacom izoyidla ngoba ngivele ngiyakweleta. Ngibe ngizitshela ukuthi ngisazo recharge ngiqedela isikwelede sami end of the month. Bese ngikwazi ukuthi nami ngiphushe kahle ngifaka i-airtime. Yazi lento akulamuntu oyi-understandayo. Wonke umuntu is like ublame mina. Umampo wakhulumisana nomzukulu wami ukuthi ufuna ukuze umzukulu wami bakhulumisana nomzukulu wami ukuthi abuye eJoburg ngimkhaphe ayigibela ibhasi. Was 5 December kwakuyi Friday ngoba mina ngiyakhumbula ngangibuye emsebenzini ngamthatha ngahlangana naye mina ePark Station ngambonisa amabhasi ngathi nanka amabhasi ofanele wagibela ibhasi wahamba wathi egibelile ibhasi ngizozama ukuthi ngicheckele ama message angisendela wona if asesekhona efonini yami engitshela ukuthi ufikile Eastern Cape was around 10 morning Saturday wayesiwelana kuyi Friday wathi ngabo 10 Saturday wathi sefikile Eastern Cape ene umzukulu wami sekambonile sebebonke ngagcina kanjalo ukuthi kwayenzakalani I don't know ukuthi wabuya back kasabuya nganzayi nami ngifolaphe ngoba mina
wathi uya e-Eastern Cape wayafika e-Eastern Cape. Only that I know. Ukuthi sokuhamba njani nami angikwazi. Ngimangele izolo usisi wakhe engisendela ama-message ethi yena umzukulu wami uthi yena uMampo ukukhoma bayenza i-accident. Leyo mntu mina bengingayazi. Ngimtshele ngathi le mntu mina kangiyazi. Angiyazi leyo nto leyo mina. Umzukulu wami ngihlala ngikhuluma naye every day kaze ngitshele ukuthi baba ku-accident. But into engitholile last night umzukulu wami angazi kwenza kanjani amaphoyisa ukuthi amhlasele lapha ahlala khona. Sakanga imenze efuna ukwazi iphoyisa lamdubula. Kwayilamba yamphoyisa libanga. That's why usisi kaMampolo omncane ngimnikezile iphone number le enefoni okuthiwa ivele yathathwa amaphoyisa izolo uma beqeda ukudubula lo mzukulu wami ukuthi bafonele information uzozwa kibo ukuthi kwenzeka kanjani. Yeah. No, baba vakutsara zvinhu zvino vari kuti ivo vane chikwe kutanga vati vane chikwereti che100 mufoni mavo saka mukandisira mari inodliwa handitika mari iyoyo saka vari kuti ivo musikana uyu anonzi Mupo akavafonera handitika achitari kuenda kumuzukuru wavo handi muzukuru wavo akakonfema vakasangana naMupo achibva kuRustenburg papark station vakamutaridza mabhazi ekuEastern Cape akakwira mabhazi hanzi achisvika yanga iri Friday Saturday makuseni akabva ataura kuti ndasvika ndatove nemuzukuru wenyu muzukuru wavo tivachara naye everyday animaona kwanzi kutoti zvokune munhu akahana kuzowaniwa asi kuwanikwa ndakatonzwa nezuro chifonegwa nemunin'ina waMupo kwanzi nezuro manheru ndo pandiri kufonegwa nemapurisa kuti akaredwa nepolisi saka munhu yaitori mhondi munhu uyu akaredwa nepolisi nezuro saka iye akabuda nebanga achida kubaya mupurisa ndobva achishutwa nemupurisa ndobva afira ipapo saka vari kuti ndakatopa munin'ina phone number kuti afone police station anzwe zvizere police station because ina handina information nditoshaya kuti vagadzirire kuti vaone kuti voita sei aexplaina zvakanaka guys saka sorry sekuri hatina need kukupa hedu airtime sorry hatina need kukupa airtime alright malume ngikuzwile kahle uyazi itingifonela phana epolice station eTsolo police station ngitholile inamba ngizokuthi kanti kwenzakalani kuthwani ngizwile nje kuthiwa bathole ibody yomfazi namhlanje eduze nalapho kuhlela khona umzukulu wakho so manje after a month and singazwanga lutho from umzukulu wami khona lapho sonke sesiworried manje ukuthi kwenzakalani ukhona na uyaphila or naye ushonile or kwenzakalanga uyabona that's why ubona nathi siworried kanje because it's been a month and some days singayazi ukuthi umuntu uphi andibona so ithi ngifone khona lapho epolice station then ngizobuyela kuwe akuvura nyaya anzeri libra ayiwa tinozwa ni police yakamuhuri kuti akunza kashutwa ni mapolisa saka todzwa kani mapolisa andi akunza kashutwa right ndokumbura munhu ari ku SA guys anogona kufona ku police station akwira apa munhu ari ku thank you Prosper Masters thank you ne 400 stars Prosper ndiri kukumbira munhu ari ku SA yani airtime anogona kufona pa numbers ndakapira buzz police station ini ndichitaura navo ndiri pa phone panapa anze akakonfirma akuti ndasvika ku Cape Town saka hatingavapi baba vamhoshasha baba vatingavapi mhosva ka antimona akakonfirma ndasvika ndine muzukuru wenyu kunoko ndokutoenda polisi tinayo munhu uyai vedu we kwira polisi anzi saka kwakatogwa phone nemapurisa yemukomana akafa saka vari kuti chifona aitinzwe ndiani wane airtime anogona kukwira pa guys tifone afone ku polisi nditaura navo ari ku SA it's cheaper kana ari ku SA it's so cheaper animona kwanzipoe namba ikuku namba inogobva kunani na inomsa namba inogobva thank you Fortune Masters thank you ko namba inogobva pati munhu chakafa one ndinoshanda nomakafa ani airtime nkosa kukwira ngakwire ka guys anifonere ku police station No one knows if the lady is alive or not. No one knows anything.
So nyaya iri pane kuti kunozowanikwa bhodhi padhuze nepane mukomana iyeyo. And the other thing, mukomana aredi kwei ndo pane nyaya. Ndikuti kuedha munhu apa ndinofunga kuti ari kuramba kukwira. Malume ubani ukuchelile wena idzolo ebusuku ukuthi umzukulu wakho sekashonile. Can I have the number? Ngingayithola inamba yalowo muntu lo kade ekhuluma ukuthi okutshelile ukuthi umntwana wakho uvele sebamudulile. Maybe sikhulume nalowo muntu lo because ngiyazama futhi nalapha ukuthi ngikhulume nepolice. Anzi namba dzekufona dziripi? Ndinadzo uya ndikupe namba dzakaphinwa apa, namba dzakaphinwa apa. Namba dzakaphinwa. Saka iwe unofa kukwira pa live. Wakwira pa live wofona pa namba idzo. Indiri panapa tinokwanisa kutaurana nemapurisa. Unokwira pa live. Unokwira pa live iwe panapa wofona nemwe namba. Anzi ask Moboys. Topa Moboys afone police isati sigwatigona ukufonera police. Isusu makuzotitipe Moboys afonere police. Isati gona ukufonera police. Moboys anopuwa kuyafonere police kuti istatadzai. Hatatadza tisotsvaka vanoti vatinotibatsira. Nai chiku. Daddy. All right. Vana chandoza makwira apa naro kukwira apa vese varongo iringo He is in SAS. Vari SAS, but why do we have to give more boys to call? Pano vorine vana tongokwidza. Vokwira tofona toga. Handiti nechi tokungoita panapa. Tofona toga isu. Tokwidza munhu. Tofona. Sisi vacho havana namba. Vanogodziwa nepi nai namba naino. Kunyaya makateerera here kubva ichitanga. Namba vanodziwa nepi. Hati namba dzavati pane dzasekuru. Hakuna namba. Vakuti namba yesisi vava haichaiti. Kundaikwira vari kudecline nai pane munhu ari kujobheka kwanisa kukwira here. Irene anga chindokwanisa kufona but now hakwiri pamalife. Irene, and ndikuda munhu anokwira akapa live then ofonera police nemwe phone. Kana iwewe kana uri papo unemwe phone. Wotora namba dzofonera police namba dzakatora. Ini ndotaura nemapurisa pafoni yako. Okay, again, checking my phone. Tsvaga imwe phone uye panapa panto namba dzakapinwa dzemapurisa then ofonera panamba idzodzo. Ini ndotaura navo. Okay, all right, sharp. Ngayatsvage phone. Hapana chaunotaura ukafona ndindotaura. Iwe unongofona ini ndindotaura. Ndini ndichivanzwa. Ndosati ndamunhu anofona noti zviri chipa uri kuSA. Ini ndotaura navo. Iwe hauna chaunotaura. Regai uyu ari kuuya uyu. Regai atsvage imwe foni. Ari kutsvaga imwe foni. Irene. Mirai mwana wangu uya atsvage imwe foni. Mirai mwana wangu uya atsvage imwe foni. Can't the sister phone? Chizvisiya izvo zvokuti kwai sister ndichirega itifone isusu.
Sasa ungori paiko. Haisi kukwira sina try nachita kuedha yakaichiramba. Let me try again. Ndiri toilet. Ungori toilet. Ndikuware. Nda. Running time. Unzwi. Kuchaya chaiko. Kuita manyoka. Hapana, it must be the morphine. Medication. Nita po. Ndati uyakambokwira zvinoita chipa because arikuise panoti tifone from UK. All right. Alright, fona ivaringa kumbotsvaga mifoni. Chingofona tione. I hope airtime inotendera kutaura namapresidents. Mukomana dzanonzani? Mukomana anonzani? Musikana anonzi Tembelihle ko mukomana anonzani kwanzi mupo ndiani ko mukomana anati I know Zinta something. Kuchitaira akafona. Hello, mukomana anonzani? Nkosi kona. Uyu mukomana wamabvunza atoti pana vatete tikati toti ndivatete vedu vari kuchii vari kuUK hatinambomudza kuti chii chiri kuitika. Magona. Matanonzi Ngosi Kozi. Ngosi kona. Ngosere mikona. Ngosi kona. Ngosi kona izita zvesene sene mipapo. Ngosi kona izita nderechindevere ngosi kona. Alright, kosene miyakanonzani? Nyoni. Ngosi kona nyoni. Alright, ndakufonera mapurisa achibuza ati panamba police station. Alright, iripo. Right, fona nikikiri fona tinzwe Ngosi kona nyoni yoyi. Fona tinzwe. Aro airi? Hello? Onjinje makumba. Neighbor yangu haiko. Alright, regatitry kufona ndachitola malume wangu first years. Regatitry kufona. Hapana imwe number. This one is not going through. Okay. Dzese dziri two pane two number kapo. Ndikungona 21. Pane two. Wafona ipi nebera 25. Pane imwe. Ndiyo. Yanga yakashota iyi same number. Ndiyo ere. +274. Yanga yakashota the other one. Ikuramba okay. Saka isi kupinda. Isi kutomboka na kutombo attempt kuringa. Guys, titarisire kwa imwe number guys. Titarisire imwe number. Titarisire imwe number kana iripo manje kana isingapindi pane pakaipa. Pana atomboisa list yema numbers yakawanda, but I think the other one inoda unachifona from SA. Kana pane kuti pakufona. Nice sweet. What did I say? I talk about it. Hello? Hello, malume. Sorry, ngakufakela idatha. Uyibonile?
hayi bengazange check. That's why athi sesiwazi ukukhuluma khona manje ngafaka i-1.5 gig ukuthi sikwazi ukukhuluma laphana. Sorry malume ngiyakuxolisa because le indawo le i-confusing kakhulu ukuthi lapha siyezwa ukuthi umzukulu wami akatholakali and then boom sengiyezwa futhi ukuthi naye uNkosi sebamdubulile just like that lapha singakatholi umzukulu wami. So and lapha bayakutshela ukuthi kutholwe isidumbu eduze nalapho uNkosi ehlala khona. So everyone vele ukhathazekile vele worried. Okay, I understand that. Selike la phone la khona eTolo police station. Siyazama but phone number yakhona vele ayingeni. Kodwa ngitholile phone number yakhona. Ngitholile internet phone number yeTolo Eastern Cape Police Station. But le iphela ngethi no 325 but manje ayingeni. Wena i-message izolo uyizwile ngobani? Ngizwe ngomzala wakhe, umzala kaNkosi. Uhlala khona lapho. Uhlala khona Eastern Cape. Maybe masingakhuluma laye sizame ukuzwa information. Okay, ngizosendela yona manje ku WhatsApp yakho. Ngicela ukuthi usendeleni ngikhulume la ngizwe ukuthi maybe kwenzakala ngikahle kahle. And then why uNkosi elwala emapolice station? No, yiyo lento lami ngoba umzala wakhe laye abakakwazi ukuthi kuhambe njani kodwa ungathi amaphoyisa afikile uNkosi wakhipha umense manje amaphoyisa phela phathi ibhamu bamdubula so ebesedwisa amaphoyisa ephethe umense manje yikho bamdubula endlini yakhe umzala wakhe endlini straight bamdubulele endlini straight lapha ahlala khona manje why yena uNkosi bayelwa nemapolisa why yikho lokho lami ngibengizama ukuthi ngikwazi kumzala wakhe manje umzala wakhe naye uhlala another side laye uzwe sokusebulewe lo muntu but ubulawa ngamaphoyisa kuthiwa ebekhupha umenze ukuthi ubekwenze njani information nami angayithola kanti ena uNkosi besebenza phi malume anjani ubesebenza phi uNkosi usebenza khona le Eastern Cape uyenza into zokubuilda lezi building the construction ngiyayibuza nje ukuthi why amapolisa emdubula ngizama ukudinga impendulo ukuthi kambe ebenza ubugebengu ubuthotsi okwenzakalani ukuthi amapolisa vele afike agcina amdubule vele. Okay, ngicela mama ungenzele ifavor. Nami mama ngihluphekile njengawe uhluphekile angithi. Ngoba manje kufanele nami ngisahlanganisa imali lapha ukuthi nami nge-Eastern Cape ngiyekuzwa ukuthi ukhamba njani ngikwazi nami ukuthi ngimthathe lona umfana ahambe ekhaya. Sisahlanganisa kunzima and bengena funeral. So uma ngikusendela ipolice bengenayo ngicela nxa ngikusendela inamba zikamzala wakhe. Ukhulume naye kahle ngoba naye usho umzala wakhe lo umntaka anti wakhe omunye uthi umntana kamalume omunye uthi umntaka anti so naye is worried ukuthi ushonelwe la ikakwazi kwenzakalani so ngizocela ukukhulume naye kahle uma umbuza nawe umbuze nawe kahle ukuthi kungabe kuhambe njani nawe akwazi ukukuchazela engabe ekuzwile ngoba naye bengekho kuleyo ndawo akahlali kuleyo ndawo. Alright. So ngizosendela inamba zakhe manje. Alright. Ngoba ekuseni ungitshele wathi yena abantu bendawo kuleyo abahlala kuyona baku meeting after 8 bathe bazoza back kuye bathe mabefika kuye bavele bamxosha kuleyo ndawo umzala wakhe akasahlali kuleyo ndawo akade behlala khona. Alright. Kuthi bamxoshile kodwa bamlwisanga bamxoshile ukuthi manje uye kuphi I don't know kodwa ngeke ngakhuluma naye ngimbuza ukuthi are you safe there lapho khona wathi yes. So mhlawumbe uye nawe ongathola information mhlawumbe yendawo ngoba into ebalekile manje ayikusikho ukuthi kufanele thina sikwazi ukuthi ubani uyenzeni sokufuneka ukuthi kutholakale i-direction yakuleyo ndawo le-police station nezibhedlela lama-mortuary only. And nathi sifuna ukwazi ukuthi uThembelihle usekhona or akasekho. It's only that. Because nathi akusazi ukuthi uThembelihle uyaphila or akaphili. Ya ngizokusendela inamba zakhe lo mzala wakhe unayo information. Into engicelayo alright
maybe une-information or kanayo, I don't know. All right, no, ngiyabonga malume. Wazindawo. All right, right. Ngicela ukuthi ukhulume la then ngizobuyela kuwe. No, mina ngizokusendela i-message man. All right. Inamba zakhe manje. All right, ngiyabonga. Okay. All right. Abamsori waridhile wavo kwanzi izvo zvinindi kutoda kutoenda kupolice station kutotsvaga mari yekuti ndinde kueastern cape ndinotora bhodhi yake because akunzi akarwa nemapurisa hanzi pane cousin yake yachapiwa nhamba iyi hanzi ndoyekungoti hanzi ndaindawo ikokoko anogara ikoko kueastern cape kwandikadzingwa necommunity kosva kuchitwa meeting kuroti mukomana wayo aitogama saka musikana akafa kuchina musikana akafa musikana akuchina akatofa hey. Pane dzimwe namba dzauya kundai 0475011010. Thank you very much Munachi. Thank you Irene nedata. Thank you Irene data. Kune arikunzwa? Dziri papi namba dzacho? Anzi 047 plus I plus 2747 501 1010. Hey. Ya kaka hivi. Hello, Stamona Ninjani? Hello. Hi, how are you? Sister, I'm calling from UK. I need to confirm something. Something that came to us. There is a case. Apparently, we have heard that there is. Can you hear me? All right. Hello. Can you hear me now? Can you hear me? Yes, I can hear you. Okay. I'm calling in connection with a case that was brought to our attention yesterday about the passing on of a guy who was shot yesterday. Confirm whether it's true or not. A guy who was shot yesterday in Kosikona. Is it true? And we heard that the case is being handled by Tsolo Police Station. Is that true? Okay, can you give me your name? All right. My name is Mawande. Mawande? Yes. Nkosi was my cousin's boyfriend. You must be Mawande, man. Koza, K-H-O-Z-A. Yeah. Koza. Yeah, bo. It's Mawande Koza. Yes. UK. I'm in the United Kingdom. Hello. UK. I'm in UK. I'm in the UK. Pardon? Are you thinking? I can't hear you at all anymore. Hello. Oh, no, I can't hear anything at all. Mama, ngicela ungenzele ifavor mama. Ngicela ungenzele ifavor mama. Ngicela ima nomzala wakhe umthola efonini.
umtshele ukuthi thina sifonele epolice station. Epolice station basinikeza ama-details lawa. Bathi umzala wakhe okhona lapha e-Eastern Cape zamani ukuthi. All right. I was saying I'm calling in connection with a case in Nkosi who was apparently shot yesterday by the police, and the case is being handled by Tsolo Police Station. Tsolo Police Station. Okay. Yes, please. Can I give you the number? Yes, please. What's the number? 047. Yes. 047. Can you hear me? Yes, 047. 047. 542. 542. Again. 000. Yeah. 3. Thank you. Can I repeat? No, that's fine. Thank you so much. You are fine, eh? Yeah. Okay, thank you. Okay. Hi, Chico. Anzi Shani, this is Matape. Police station. Yeah, Anzi, it's not Tsolo. So this is the number. It's Tsolo ya Ndipayo. Like if I was gonna tell send phone ramzala ndapuwa number dzimzala phone tone. Okay. Ndarisakwanisa kutaura ka because ndarisiri kuvanzwa ini. Saka zvazviri kutonetsa. Thank you very much. Ndasina kuzviona kuona mauyu ari kumaedza. Tikupinde. Yes. Ndo yaramba yaya. Iri kuramba right. Mira ndibate muzanda wacho tuone. Thola information from kuye. Ngicela mama ungenzele njalo. Nxa umthola umtshele nje ukuthi amathi ifoni yakho siyithola epolice station eXolo. Bathi iXolo. Basinikeze phema sicela information bathi singalinikeza information yomuntu oyisihlobo sakhe olana e-Eastern Cape. Babe sebekupha le kuringa but asikubata mzaya wacho. Paitodii. Apa ndida unobata ndobasa ndoda kumbobata wekisi kana 3 hours. Tuzomuka. Asikubata phone. Nyaya yakatongowa musikana yakafa ke ndochokwadi. Musikana akafa. Hello? Hello? Sabona mzaya kunjani? Yaphila light ukhuluma noMedube mama Dwayne se UK mina auntie wakaThembelihle ibe girlfriend yaNkosi so ngathola disturbing message from umntwana wami wase ukhona lapha eRustenburg wantshela ukuthi uThembelihle akatholakali for the last 1 month and bamgcine vele atravelile kubuya lapho eEastern Cape boyfriend yakhe manje sengithola futhi i-message ukuthi uNkosi naye akasekho bamudubulile and while we are still trying to figure out where Thembelihle is another message is coming in ukuthi uNkosi akekho so ngafonela ipolice station eTholo police station ngakhuluma labo vele banginikeza inamba yakho bathi next of kin like waka Nkosi
I must get in details from you because nathi laphana ekhaya bayadinga uThembelihle asiwazi ukuthi ukuphi. So ngifuna ngicela ukwazi nje mntwana wami ukuthi kwenzakalani, what's going on? Angazi na because into ezakalayo uNkosi ubephila nje into engayazi ahlali ngapha yabo. Okay. Nami ngifonele umalume wakhe lapha eGoli. Malume kaNkosi. Okay. Ethi leyo nto yagibezwa bus lapha ePatricia. Isiza ukuthi kuNkosi yabo. So ekufikeni kwayo ngapha kuNkosi azange ngisayibone ukuthi azange ngisakwazi ukudibana naye, angazange nje umuntu kunentombi yakhe ezayo noma ekide. Okay. Hello? Ngiyakuzwa ngiyakuzwa. So intombi vele azange uyibone wena? Azange ngayibona. Kodwa mase sihlanganisa nje ngendlela izinto ezenzeke ngakhona, uhlangana ukuthi ungathi kukhona umuntu watholakala naye lapha ehlathini. Nkosi yami. Wadotshwa ngamapolisa ke engaziwa ukuthi ngowaphi, so nathi besingazi yabo. So yonke lento ngizoyihlanganisa mase ngifonelwa malume kaNkosi yabo ethi kukhona intombi ngapha eSpring Cape yabo. So idumbu lesena basitholile amapolisa basithole nini? Kodwa ngoDisemba lapho, kodwa ngazi ukuthi i-date. Kodwa lapho around December khona eqaleni kaDisemba lapho angikho sure ukuthi ithini lapha. Because nathi phansi sinake because singakayiqapheli ukuthi khona umuntu osukileyo le eGoli besiza ngapha eSandton. Okay. So nawe ivele ukuthi Nkosi yami. Yes sis. Azange asitshele lutho because bazomjampa manje selokhu eqhubeka ngalento eyenza amapolisa ke endaba lapha ahlala khona bathi angazuza amapolisa vele amdubula ukuthi so kathi lapho ukuthi amapolisa amudubule kube kwenzakalani vele? Why amapolisa bekhona lapho? Bathi bamthole nento lapha endlini. Bathi ube nento lapha endlini. Untshontshiwe something. Intombi le. Ube nentombi. So intombi angazi ukuthi intombi khona lento ejampileyo lapha kubi. Yasifonela amapolisa ke. Yasiza amapolisa asesiya khona la uhlala. So uqinisile ukuthi le intombi le yakusilo umntwana wethu uThembelihle lo ngisindingayo? Lo owatholakala eshonile. No, ufonela amapolisa izolo uqinisile ukuthi akusilo umntwana wethu uThembelihle? Hayi, nami ngizange ngimbone lo ntombazana kodwa ngendlela abayibeka ngayo ingathi ayisingu. Kuthi umntwana lo ntombazana uhambe namapolisa. Le ntombazana ehambe namapolisa? Bathi binga around lapha eMthatha ukuthi eSpring Cape. Eish. Kabesho. So nami nginaso isiqiniseko, so bathile ukuthi ingathi watholakala umuntu ongaza esikwazi ukufika e-police station elandeni, and ungathi lo muntu wabamtholayo bamthola sebo yabona. So so lesidumbu lesibasitholayo vele sesasomfazi vele? Bathi besengisomuntu womfazi and senze iziningi isidumbu bethi zitholwa zinye singabantu abafazi yabo. So makungathola ukuthi wazi ukuthola uphenye khona lapho ukuthi asikho na isidumbu esikhona mhlawumbe singakayo ukuthi sesaphi yabo. Mhlawumbe ungakwazi ukuthi hlahla lapho. So lo Nkosi lo umzali wakho ngicela ukubuza nami mntwanami ebephile impilo enjani? Ubephila yena ubephile ngumuntu wama-peace job esebenza yabo. Esebenza komunye umuzi, so besingamazi nathi ukuthi ebusuku indlela zihamba njani. Mina ngihlala nje osikazi yabo la engihlala khona yabo.
So before eshona laphana wena ugcine ukukhuluma la yini before eshona laphana uzwile ukuthi isekashonile ugcine ukukhuluma la yini noma kune 2 weeks back uba nginkosi unkosi bekune 2 weeks bekune 2 weeks back ngikhuluma naye ukumbona noma bazomfonela ethi ushonele umbhuti wakhe lapha eGoli besebenza kozama ukuthi ucela imali ufuna eGoli nami enkathi ngibalabala isikhathi so ngamgcina lapho sengisizwa ke manje zolo kugcwala amapolisa lapha elakini lapho esihlala khona kuza kusebenfonelwa ngabantu njalo umzala wabo nawo baya uyazi sengiyaphela amandla mangizwa nje ukhuluma kanje sengiyaphela amandla kuthi ukuthi umshwana wami akasekho uThembelihle kuthi ukuthi akasekho yo Nkosi yami yo asinaso kakhulu isiqiniseko kodwa ngendlela umalume kaNkosi indlela ayibalise ngayo nami ngivele ngaba sure ukuthi kushuthi ushonile so lapho sizathumele umntwana omunye umntwana aze lapho azodinga ukubona ukuthi ekhulume namapholisa sibone ukuthi uye ibhodi le bayitholile lapha e-dumping site uye ngicela ukuthi manje uhamba kanjani ufika kanjani lapho ngoba akawazi vele ukuthi kuphi uhamba kanjani or uzobe ku-right ngamnikeza inamba ukuthi mabuya lapho umntwana wami umoya inkazana akhulume nawe vele abuye lapho maybe umncede because le into le vele seyenzekile akuna ukuthi singanika ubani icala umcolele indebele yana ayikho good asina ukuthi singanikela abantu icala because the bonke bayi-2 vele no one is there to answer any question now so ngicela ukuthi vele mawungamnceda wena ukuthi asi uhambe naye emochari ayobheka ukuthi ulewo umntwana wami khona laphana o umunye umuntu if angekho then sibone ukuthi senza kanjani sicalela kuphi kumdinga okay so stress sona mina unkosikazi wami walapha uSouth Africa okay all right so angakwazi ukuthi is kodwa sizamele ukuthi ukhulume naye yebo umuntu angakwazi ukuthi kakuhle kusikhathi la so usebenza so angakwazi ukuthi ancedise yebo kodwa yena mayikhwela ibhasi uzakhwela ethi uyakusolo uzobe ekhuluma nawe ebuya khona lapho vele ukuthi umfazi wakho maybe awazi ukuhlangana naye sibone ukuthi uye okanjani ngathi futhi nenamba yalo ubhuti waseJoburg ungathi ubani umalume wakhe ngakhuluma laye vele is very much disturbed uthi vele naye uyadinga imali yokuthi abuye khona lapho abone ukuthi angayitholela ibhodi ahambise ekhaya at least nina mangitholile ibhodi khona niyawazi ukuthi ibhodi khona thina sicalelaphi mntwanami sicalelaphi hayi sizozama ukuthi ungincedise because mawukuthi lo muntu asingwalapha eSouth Africa sure aza kuyijeni zakhona uzabe kunguye ngiyabonga mthanami ngiyabonga ithi ngimnikeze inamba uzobe ekhuluma lawo sibone ukuthi angene endleleni abuye lapho sibone ukuthi sizotholana ngiyabonga kakhulu ucabanga ukuthi uzoba yinto yayo ngizokutshela eWhatsApp ngizokuthumela imessage eWhatsApp ukuthi ngizokuthi naye because khona manje we have to break the news uye because uye lo mntwana kade ahlala naye umna wakhe simprepare on what to expect okay hayi kulankinga khulume kusanesikhathi kwenzela ukuthi nami thina lapho esikhona manje sikude kancane nasetown uzohamba naye police station vele from a police station amapolisa vele until vele ukuthi isidumbu basitholile bona amapolisa then uma ungahamba naye police station laphana whilst nilungisela lezi zinto zenu then bacalele lapho aye emochari okay hayi ngiyabonga mntwana ngiyabonga kakhulu guys I had to act kuti one direction and I have to act like a real relative iri kurwadziwa handimaona
kuti tikwanise kuti abvume munhu uyu. And because apa tisi kuziva so far, but the way yavari kutaura nayo, it could be true kuti Ngosi yakafa. It could be true. Handi muri kunzwa tari kuti chimuzukuru muzala wacho. Hanzi Ngosi uyu akanga ane musikana wekumutata mumba make nezuro. Musikana uyu akaona something mumba achibva fonera mapurisa. Mapurisa ndipo paakauya ndo paakabaya mapurisa nebanga. Saka tiwanzi tasingatozivi kuti tongoziva chivaka, but life style yake yeusiku tanga tisiri kutoziva tanorarama zvimwe zvinhu usiku. Ani muri kunzwa. That means uyu mukomana uyu anga ane double life. Ngosi aizi masikatani zvokuti zvemapisi job usiku aita zvokuti zvokuuraya vanhu zvokuti akisikwai kune bhodhi yakanongwa muna December. So it makes mukadziita zvataugwa nemunin'ina wachona ndiye haana mbosvika akagara nguva yakareba uku akasvika akatourayiwa pasina kana nguva. So uyu mwana fanira kuti takwira inde kune ai kakaipa matinge henyu madhildo aya. Hello, andisi kuti manga muri palive. Mamusipo. Andangoguma muchingoita yanyati papai. Munin'ina wacho ari kupi? Uya. Nokuti ndafonera tafonera police station yekuTsolo. Tikasekuru vaya tikataura navo. Vakataura information tatovaisira data. Vakataurawo zvavanhu vakatipa number. Yemuzukuru ariko kuEastern Cape anove ari kufambisa nyaya dzauyu Ngosi. Ngosi uyu ari kunzi akachutwa zvechiwa nezuro. Apparently Ngosi anga ane musikana mumba make. Asi musikana uyu muTxhosa haasi uyu Tembelisi. Musikana uyu ndobva aona hamene zvakaona mumba umu ndobva afonera mapurisa. Mapurisa ndiwo akazouya anzi ndobva abuda nebanga achidabaya mapurisa ndobva arohwa nefuti nemapurisa. Saka vatoti hanzi toziva chivaka nokuda mubvunzo vagomba kutaura naye rini zvikazi agomba kutaura Ngosi 2 weeks but uyu ari kuEastern Cape atoti nditoshamisika chitozwa nevari kuJoburg kuti nasekuru Joburg kwa kune musikana akauya kunoku. Ini ndaitaura naye haana kugotaura zvemusikana ende hakuna musikana but kune bhodhi yakanongwa kuDambit side ende zvamuri kutaura now it is because vanhu vari kuti asi munhu wemunharaunda imomo hapana ndinomuziva. Pane bhodhi yakanongwa muna December. Saka pamuri kutaura kuti mimi munhu aitaura mastatement ka mukutaura chokwadi anogona kuve iye because zviri kufanana. Pamaitisa mamupicture sedati munhu yanogona kunge angatourawa kudhara kana ari atokanda kuDambit side. Saka nyaya yari pana pakutaura chokwadi ka munhu uyu akasvitwa nedzo nemapurisa avatoti mudzukuru wacho kuti kana nekuda mukumbira kuti kuchauya mwana wangu ari kuti aidentify bhodhi kuti ndiye here. Anymore akatoti mukadzi wangu South African ngauya ake kana akauya toendese police station then toendese kumochari waidentify bhodhi then mona kuti ungatangirawo pamwe because kunokuwo uyu Ngosi wacho anga asina kana funeral police anga asina. Kutotanga kuti kuitwe zvokuti kutokuitwa madonations ekuti akwanise kuenda kumba. Munhu usisime vakatorwa mafeidei akatongosvika ndomusi akangonyangarika. Saka musikana uyu zvinotondinetsa saka aida zvinhu zvacho saka akamutora kuti amuuraye aidei. Musikana uyu ari kunzi akatogwawo nepolisi nezuro kana nemapurisa akafonera mapurisa kuti akaona mahuman parts mumba umu. Musikana uyu before sisipendi vakambonosangana kuJoburg andi kwana sekuru vacho ikoko andi vakakonana akauya asina foni aurayirwa foni nemukomana uyu vaigara vachitukana kana vachitaura pafoni vachingotukana muchokocho uzvo ende tumwe tumastatement toitaura nemukomana uyu ka tatisingahwisisika titi uya kunoku kana uya kunoku ndoita mari chichi ndakutenga mota chichi saka apa anga kutonyengera kuti nemunin'ina chiteraunzwe kune vanhu vanogara kuTsolo ikoko vari kuti nezuro kune suspected serial killer yakaurawa nezuro nemapurisa. Saka ndiye sekai munhu atikutaura ndiye munhu atikutaura pano iyeyo akaurawa nemapurisa akafa nezuro ndiye suspected killer yacho. Zvinoita here kuti ndikusenderei mapiki aNgosi atinawo ndisenderei aiwa kufa tingakusera chiti kuverify ndichaverify lead obvious but akafa tichaverify even variko vakutaura ava mucomment section. Saka angatori suspected killer ndiye zvake ndiye chirega tingopiwa mapikichi ndiye. Saka mwana uyu manje afanira kuti akwira aende kuningikirika aende kuEastern Cape. Saka paanenge kutosukura kupolisi iye akashaiwa uyu ningikiri sekuru muzukuru wacho uyu ati ndine mukadzi weko akauya momupa nhamba dzangu kuti anenge achitaura nemukadzi wangu then tikasvika akasvika vanomugamuchira voenda nepolisi.
Alright, apa sisimele zvandiri kuona uyu kuti aende ari one zesingasaiti. Kungove akoko extra kunokwenda munokwenda mose. Joy uri kuzvitwa here mwanangu Joy? Uri kunzwa here zviri kuitika kunze uko Joy? Sisimele zvakangoma. Hey. Mukomana ida asina mbodaro acho. Asiya vana. Atorine vana 3. Vari kupi vana? Kumusha. Saka vanhu kumusha sakavaudza. Vanotozviziva kuti ahapo hatiri kumutsvaka andi but zvese izvi tatakutongosuspecta kuti uyu munhu apa achisina nemastatement akakutoitiwa nemukomana uyu. Kwema mugoni kumuperekedza? Tichaya kuconfirma kuti bhazi roita mari. I think zvazvino ka indai naye. Endai naye. Ari kuita kepu tirakuti manje vakati ari kupoteresa Betheri. Because madirection acho ataingopiwa nemukomana andina ndaitosha kuti uyu aende ari one because anga kutoda musikana uyu kuti chii akabata futi nemusikana uzvobva zvatovharana pachisina chi munhu achamuneti. Ndo nyaya yanga atovepo saka uyu ndaigara ndichingomurambidza kuve alive asi alive akafa zvake kuve alive akahaiwa kuve alive nai vanhu vari kunhingikiri vari kuuyu vari kutsolo fonaiwo tinzwe vanhu vari kuti wekutsolo fonai tinzwe tipe mapictures tione senda pictures mapicture anopedza masports kufa akafa mukomana ndochokwadi chikuvherifya kutavherifya but akafa ndochokwadi tingangosora tichipoterera kudai munhu akafa zvisine musikana vakafa tesenda mapictures tione. So muvanda vari tuvanda vese vanobatsira kuenda vese vosvika koko vanokutaura nemosangana mutauni muchibvako muchingosangana nemukadzi uyu moenda police station first kuti mapurisa aone kuti muripo. Kuti masvika mona kuti mapurisa aone kuti masvika muriko kuitira pakazotika anything but aiwa kana zvave nemapurisa hapana munhu anoita chinhu chokuburisira mapurisa banga ubaya mapurisa nebanga nepfuti ndosaka wakamulaita. Hanzi akafa Sisimeli. There was a group of people manheru acho kumamisha vakatoungana zati place yakaurayirwa acho zvataurwa nasekuru vacho zvataurwa nasekuru vacho ndanzi uyu akarambirwa kuenda kuchinzwa kune gurupu rekune meeting zvataurwa nasekuru vacho sekuru vacho tatisingasavatrust chiti chii pamova kuvharidzira chii aiwa uyu hama yavo ndizvozvo asi imini chaiko zvitsvagai mari mozotudzana mabata mari kuti akuenda tsvagai mari muende munotarisa kuti haufa. Alright Simeni. Alright sharp. Hatingatasingoti family but tiri kureva kuti ivo vanhu vaziva chisvika vanoenda vanovagamuchira vananga papolice straight vasati vaenda kuba kwemunhu. Kufa akafa zvake. Anti uyamthola yini lo muntu anti? Fonele sekuru. Hello ya sengikhulumile naye umzala. Ya indaba yakhona ibuhlungu and sinami sengiyathola information vele kune information iseculator on internet. Uyangizwa? Uyangizwa? Ngiyakuzwa mama. Sengikhulumile naye umzala uyangichazela vele ukuthi utholwe izolo kube ebanenkazana ule ntombi laphana ekwakhe lo unkosi benentombazana lapho then intombazana saw something angazi ukuthi iboneni lapho endlini and then yafonela amapolisa so naye uyakhuluma ukuthi naye wewazi ukuthi uyaka vele uyenze umsebenzi webuilding but ungathi kune information ukuthi vele lo muntu lo ebenze into ezinye izinto ebuhlungu ebulala abantu. So manje ku internet kugcwele information of a serial killer umuntu kade ebulaya abantu endaweni bathi itsolo bamudubulile izolo kuthi masifake i1+1 sikhuluma noNkosi lo muntu ebeyi serial killer so bamudubulile abapolisa izolo ebusuku so siyazama ukuthi sithumele abantu lapho baye epolice station
bafike epolice station and then baye khona lapho emapolisa bakhulume namapolisa ba-identify ibhodi. Nalo mzala uthi vele akunandaba vele lo muntu mabuya vele angamufonela uzokhuluma nomfazi wakhe bahlangane naye bamthathe lo muntu bahambe naye epolice station bamncede vele ukuhamba naye emothari vele bayobona ukuthi uye omunye umuntu. Okay. So kuthiwa so kulapho ke and lo umzala uthi ugcina ukukhuluma lo Nkosi 2 weeks back. Enkosi akazange amtshele ukuthi unentombazana lapho uzwe ngawe ukuthi kunentombi khona lapho. So nami bese ngibuza mase sekazwa sekaye i1+1 ne-information ukuthi kuthole umuntu e-dumping site umuntu womfazi. So uyabona ukuthi kungaba uye lo uThembelihle. Ya. Haya kuzwa mama. So ya Nkosi makuphosha amjubulile izolo. Unkosi bene iminyaka emingaki? No, Nkosi unabo mhlambe 30 something. 30 something. Ebena nganaye inkosikazi. Hayi ebengena nkosikazi. Sure. So wena uyakhona nini vele? Mina ngisazama ukuthi ngihlanganise imali ngibese ngibuza ukuthi ibhasi ingaba malini ngikwazi ukuthi ngithenge ithikithi bese siya khona e-Eastern Cape nami ngiyezama ukuthi ngithole information ukuthi ukuhamba njani. Imalini ibhasi naye vele nathi sithumela abantu imalini ibhasi from eGoli. Ibhasi like now abengakayehli i-price ka-December ngoba ngike ngathi ngibuza bantshela ukuthi 1.2. Okay. Hayi. Alright malume asenze kanje ngizokutshela ngizobe ngikhuluma nawe eWhatsApp ngitshela ukuthi siyenza kanjani ukuhamba kanjani. Okay, ngiyabonga. Akulungile. Alright ngiyabonga mfethu. Akulungile ngiyabonga. Zvakaoma guys. Nguva yese munhu ari kumochari vana kutsvaga munhu atori kumochari pamwe. Kudana neserial killer. Munhu akatombomurayira mafoni oramba achidzokera futi kumunhu iyeye. I think anga kuita marituals ndosaka anga kuti uyai nehembe dzake nemucheka anga kuda tomuita marituals. Asi aona havasina kuita bhajini akazonomurasha kudumping area. Guys. Saka uyu munenge nakutogadzira woenda kuEastern Cape kwacho. Andimona. Woenda kuEastern Cape kwacho koko tononzwa. Kana vakuenda kuEastern Cape koko tichatsvaga madhiazi akuEastern Cape koko vagamuchira. Andikavo vapawo accommodation kuti vafambire nyaya dzacho. Tione zvakamira sei. Hey. Zvakaoma. Musikana akatofa. Musikana akatofa shame. Hey. Neti mjoleti. Saka uyu ndiye musikana wacho here wakabata apa. Iwe fise mhondi. Musikana wacho ngaanake wakauraya vedu wei. Ndiye musikana wacho wakatouraya. Hello? Masera. Mushe kanjani? Ndasera. Okay. Anditi avada kuende koko. Aini maonero angu avafanga kutanga vaenda koko. Anditi kune police station padhuze. Unofanga kutanga vanotaura ikoko vapiwa like affidavit. Because kwavari kuende koko havasi kuziva kuti uyu musikana zvakakonzeresa kuti vanogona kutadza kuningirira kupiwa service. Saka vakapiwa uko vakaenda kupolisi kuti tikunosecha tichifungidzira kuti hama yedu yakasvika kwakati. Aiwa, havasi kuenda kumba kwemunhu, havasi kuenda kumba kwemunhu. Vari kusvika murengi, vosvika murengi vogamuchirwa, voenda kupolice station. Anditi, police station votaura nyaya yekumapurisa, mapurisa ndiwo akanonga bhodhi. Mapurisa voenda navo kumochari kavonotesa bhodhi kuti ndiyo here. Ndo nyaya iripo chete.
kumba uku kana kusisina munhu mapurisa panoita mapurisa information chainzwa nyaya iri dziri kumagroups ekueastern cape mucomment section yemunhu akaurawo. So I'm just going to post the guy pa social media and vanhu vacho vari kueastern cape mumagroup uko vachaona kuti ndiye kana kuti hasi. Okay, thank you. All right. Sho mwana akanaka kudai so. Regai poste guys. Regai poste muone munhu wacho. Kwanzi tende magroup rakanzi chi? Tipe group sare group rekutinde ko rakanzi chi? Regai ndikuposta mapicture achona. Ndikuposta picture emskana nemukomana. Right, nyaya yacho ndaposta guys. Nyaya yacho ndaposta nyaya yacho ndaposta guys. So ini ndakuenda ndozongonzwa neava tozongonzwa neava kuti vazvifambisa sei. Tozonzwa nava. Let's kupesira. Hello. Kana makuenda mozondiudza nditi. Alright, ukudza katareti. Kana komunenge makutochema. Asikana. Simene zvokwanza zvakapoiposi. Komunenge wacho ari komunenge wacho. Hello Ningina. Hello. Saka iwo kubva pese pawanyingira pavashaikwa sisi wako apa pese apa hauna kana kumbofungira kana kumborotawo anything vamwe vanotaura ndiri pakati ndazodai hapana kana zvawakabona. Aiwa ini ndachifungira kwanza ngachiti ndiwe ndichifungira kwanza ndaitomuudza nemuromo kuti kana unambura atiudze tizomutora. Ukadaro kuti kura uye kuno uku izvezvi kana kuti mangwana ndokubhadharira bazouya kuno ndoramba. Because nene feeling because munhu achigari kana 1 hour asina kumbofonerana nasisi wangu iwapo. Saka ndakotaura after 2 days akaenda ndachitotauraudza mumwe mwana wangu ndikati haini handioni kuti temba rimupeni. Ndio mwana uya vachitaura chichurotesa wega kuti muningi wangu ndiri pakati kuti mumutsvage. Busa mukomana wide anga atofaka. Musina kuzviziva musitebha anga chingorova chingo dzakatsakatika mhene kuti akangoenda naudzoka maito chazati ari kupi. Maito shaya kuziva kuti ari kupi tembi dei kuchinzi mukomana yafa mukasazi maito shaya maingoti hamene kwakaenda akatongorova zvisho munhu akatofa kare. Ende akatofa kare apa zviri kuratidza kuti hama dzacho edzisisimeli vanotomuhla mukomana because vanga asingadi kuti information ibude kuti nhamba tiri kudzwa nepi kati zvese zvatiri kutaura tiri kudzwa vanenge vanotomuhla. Muri kuda kumupa mari here nhaye mukoma gudzo nhanzi mune mari here kuenda kwacho? Pari zvino like tichatanga tafona kumba tovaudza tichi ndo zvatovepo kokwiriwa kuendwa kuchi
because network inonetsa kumusha. Okay. Again tochikwira tochienda. Takanda mcomment section pane picture remunhu takandwa. Alright, riripo ndaisawo ndikiri picture tasai mudiere tasaitona. Shemanzi nyacho kutenderera kudikiri kuma group ekutsolo ikoko kune serial rapist, serial killer yakaura yakachitutora mapurisa nesuru. Ndiye ari kutotaura. Apa saka musikana uyu wanga inaye akamuda kumudii. Amen. Kana utotouraya bhele vanhu. Ndo zvatagwanisa suspected serial killer. Ndatoiona comment iyoyo. Nyaya yacho iyi. Suspected killer house in Buto. He said that every horror has an address. Nyaya yacho itoripo. Ndiye usho. Ndira ndikusendere. Amene kuti ndiye ere ane picture rakandwa apa. Ndiye. Ndamanisendera picture ndiro rakandwa pagroup. Iroro saka ndiye afa. Rakandwa mucommunication. Kune uyu anonzi Maluvongo Dudula wekunyika kwawo. Anokandwa picture 14 hours ago. Mira ndikusendere rimwe picture mutaza kuti mududze kuti ndiye. Saka akafa zveshuwa. He's dead. But ndiyo. Same because rimwe picture racho rapakandwa nemunhu yeye. Ndiro picture ramandipa. Ush, mirai. Ush, tarisai ndakusenderai. Saka ndiye akaurawa nesuru. Right. Yeah. So right. Kana hope ana kana kutombodzivata. Nini wacho? Ana kana kutombodzivata. Musi wakasvika kuma10 ipapo 10 to 11 makuseni. Ndofoni yake payakabva yatombodziva. Ndiye akazongobudikira after 5 days achiti tsitsi vako vari kuchipatara varitori pakoma vari kugwara. Saka ini pakakasuspecta pairamba nemafoto. Achikuti atiratidze kuti mafotos ari papa akatotachinjwa chipatara adini. Ropa takatotanga kutosuspecta. Apa anga kutoda uyu manje kuti auye apedzisewo zvaakamboita tsitsi racho. Zvakaoma. Isusu tichaona kumusha kupeka and then tovaudza kuti chii ndozviripo tomuperekedza toenda. Ya ndizvozvo. Zvakaoma. Ya varume vakaoma. Alright, iripo. Guys, me, I'm going to sleep. I'll see you tomorrow. Bye bye.